Teachcatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifambira. He was an inmate. So, being an inmate, he became an apostle of reconciliation. Reconciliation plays a vital role to God. Let us pray. Father, we thank you this morning. We know you love us. We know, Lord, you are concerned of those that have missed the mark. And through your love, Lord, you gave us your Son, Jesus Christ, to die for us at Calvary, that we may be reconciled back to you, that we may be sons again, that, Father, you may forgive our trespasses, and you reunite us, Lord, with your love, with your kingdom principles, and with your life. We thank you, Father, for everyone who's gathered here, and plan and put our minds together to bring a solution to this issue that is before us. We thank you, Lord, for every stakeholder. We thank you, Father, for the planners. We thank you, Father, for you will be with us as we continue today. In Jesus' mighty name, amen. Mazvita tinokutendai Pastor Ivis, tinokutendai zvakanyanyisa. Pane ino nguva, pane rino zuva, panzvimbo ino takabvumbamirwa naMambo Marange, takabvumbamirwa zvakare naIshe Sakupwanya vari pakati pedu. Isu tazoita vana vadiki tinokwanisa kurasika, saka padhuze pari nani Ishe Sakupwanya takati kukumbirawo zvokuti mutisvitsire maoko kuna Changamire, kwakutokumbira. Tiri mukwati zvedu National PRO, but tinofila kuti no wakwa kunzi PR Director. Isu tochisara nechimuti chekunzi maPRO. Regerai titore mukana uno kuti tikuintroduce kuna National Public Relations Officer with the most progressive organization, an organization that has already reached its vision. Our National PRO is none other than Assistant Commissioner Mayor Kanyezi Median. Isusu public relations kana tisina kuti another round of applause. Atinzwe musha nditi saka another round of applause. Regai nditende, regai nditange nekuti osimem pamusoro imemu nemukana wamatipa wokuti tuyo kuzoona mhuri yekunoko. Regai nditange ndichiti pamusoro emadzimambo edu ari pano, ndanzwa kuti tina Mambo Marange, Ishe Sakupwanya. Regai nditange ndichiti pamusoro tinonzwa kudzirwa kana madzimambo ari pakati pedu, nekuti vari pano vari mukati meusungwa vanotadza, havatadzire kure, vanotadzira munharaunda dzamunotonga imimi madzimambo edu. Uye kana sentensi ichinge yapera, vanouya zvekare munharaunda idzodzo dzavanenge vakanyangadza. Saka makatikoshera zvikuru. Inini ndoda kuti timbovauchirira zvine mutsindo madzimambo edu. Kuti kana tisina kuti another round of applause hatingondimushi. Dai machibva mangochidzokorora mega. Aiwa tinotenda. Rega nditi zvekare pamusoro advisory board yekuno tinokutendai nezvamunotiitira. Rega nditi zvekare memo, with your permission nditiwo zvekare pamusoro majoku members edu
paipa zvinotiomera tinoungana semajob members kuri kubatsirana. Saka tinoda kuti pamusoro irega nditi zvekare pamusoro mastakeholders edu ese ari pano nehukuru hwese nemashedzerwo ese amaitwa tonzwa kutenda zvikuru neuwepo hwenyu. Rega nditi zvekare pamusoro maofficers abi yangu ese vari pano, ini ndasimukira kuti ndikuzivisei utekwa-tekwa hwePathways to Reintegration Foundation. Pathways to Reintegration Foundation. Muchidimbu, shortcut 9, inonzi PAREF. Hanzi, nothing for inmates, nothing for us without us. Nothing for us without us. And it is nothing for inmates without the community. And it is murugona. Saka tinoda kutenda. Rega nditange kutaura kuti PAREF inotungamirirwa nevanoitwawo Dr. Rutendo Mudzamiri. Asi ndochairperson asi avapo. Anokwanisa kusvika kuno asi nezuro tanga tinawo kwavari ikoko ngativauchirirei. Asi kuti Pathways to Reintegration Foundation inge iripo zvakaonekwawo naCommissioner General wedu kuti aiwa chinhu ichi chakanaka, mastakeholders akutibatsira in terms of reintegration yema-inmates. Saka Commissioner General wedu vanonzi Commissioner General Dr. Moses Cyril Ngawaite Chiobvu. Ngativauchirirei nemuono wakanaka kudai. Chairperson wedu ndataura ndi Dr. Rutendo Mudzamiri. Vanotevedzerwa na Deputy Commissioner General Social Ndanga. Vamwe vanovaziva, vamwe havasati vawaona. Ngativauchirirei kwavari ikoko. Timu yacho yakamira kudai, ndobva ndauya panapa. Tina mubati wehomwe yePAREF ndo Commissioner Hore. Ngativauchirireiwo zvine mutsingo. Tozoitazve member yePAREF vanonzi Professor Alex Benjamin Madzivire. Pandasirira vanonzi Professor Dr. ndopandasirira muzvinafundo vakamamedza mabhuku nai plus vada kuvhura yunivhesiti yavo pakadiya. Ngativauchirireiwo maoko. Zvakura kuti vasungwa vedu vakunodzidzawo vachena. Saka tinoda kutenda. Tine vamwe board member yePAREF avapo pano vanonzi ivo vamanhiri vari kuMinistry of Justice. Hatinakwanisa kunge asine zvinotanga tinavo pano. Then kunoita iyo committee inofambawo netimu yePAREF. Tina Commissioner Tarwira ndo vanoona nezvecorrections mujere nai, kuvandudzwa kwema-inmates edu zvese zviri muhofisi mavo, kupusha advocacy mapolicies akasiyana kusiyana. Apa panzai kanonzi Commissioner Tarwira. Stakeholders edu tinofara kuva nemi nhasi. Tinotenda. Takadaro tina memunditendereiwo ndiintroducewo timu yatauya nayo. Tina Chief Superintendent Takaza. Tinoshanda tese panyaya idzodzidzi. Vauchirireiwo maoko. Tina zvakare Superintendent Nyachenje vanotibatsira kudocumenta maprograms atinenge taita. Toitazve PCO Maseko vanotibatsira panyaya dzetransport and logistics. Tozoita zvakare PCO Terere vanoona mujere nekuti kana vazobuda mujere vanoendepi, vanodzoka kunani, vanodzoka kunemi. Saka tamboti ndingoudza mumwe munhu kuti you are at the right place. Hakuna kana hwana karasika. If anything titori vashoma. Kune vatiri kutotarisira kuti vauye
vemusangano tagara tiri vanhu venyuzvi, imi mukasavapo hazvichafambi zvakanaka. Regai tiremekedze Mambo Marange, tinokuremekedzai mangwanani ano. Regai tiremekedze Shesa Kupanya, we recognize you this morning. Kukosha kwenyu kwatsanangurwa kare na Assistant Commissioner Kanyezi. Imi ndimi vanhu, ndimi varidzi vevanhu, and also you are the custodians of tsika nemagariro akanaka munharaunda. Kureva kuti vatiri kuchengeta kumajere vanhu venyu, kana isusu tapedza navo vanodzoka zvekare kwamuri. Saka nhau iri pano yatiri kunzi titaurirane ndeyekuti tinobatsirana sei kuti tisazoite vaya vanoti vakabuda vodzoka, vakabuda vodzoka. Chatinoda kuvaka community yedu, kana tavaka community yedu tovaka zvekare nyika yedu. Kuno kumaNikaland, I'm sure vakomana vanogara vachitora navo, tine concept yatinoshandisa yekuti reintegration of an inmate is like a three-legged pot. Zvatinenge tichireva ndezvekuti kumusha kune mabhodho ataishandisa kubika, handi munomaziva, ane makumbo matatu. Saka kuno kumaNikaland tinobva tati makumbo matatu aya, they represent 3 segments. Segment number 1 is the inmate himself or herself. Gumbo rechipiri ndi correctional officer. Gumbo rechitatu is the community. Kureva kuti pane chatiri kubika mubhodho uyu. Saka makumbo edu akasaenzana, kana kuti rimwe rikashayikwa, zvinoitika ndezvekuti chatiri kubika mubhodho chinogona kusaibva, kana kuti chinogona kutsva, kana kuti chinogona kuita mbodza, kana makumbo matatu asipo uye asina kuenzana. Kureva kuti we all play an important part in the rehabilitation and of course eventual reintegration of inmates back into society. Kureva kuti mukati garei garei mukaona musina kumbodza kuti chii chiri kumboitika kumajeri, zviri kufamba sei, pane gumbo riri missing. We are the community, the third and important leg in our three-legged pot. Saka we are all rightfully here. Ndizvoka. Aiwa chimbondiroverai muoko andirotona. Varipi ndisati ndapfuurira mberi nemaopen remarks ndichanyatsoita masandotation zvakanaka. Regai timbovaona vakomana nevasikana vacho, handiti ndizvo? Mumbovanzwa vafundisi, we need you. Ndimi munenge muchinamata kuti Mwari nyika ngainake. Kana ikasainaka ava vachiita zvavanoita kureva ndikumirira maimezi ndoti vamboimba. Ndavaona vachidzika mota. Saka ngavamboya vamboimba, hai kai zvichiri tense. Ini ndiri kubva kurufa ndimazvinzwa maneno. Handinangoti vachingovigwa pandatoshinda kuenda. Saka kutoya nezvomanya kutomhanyira inini jama dzangu. Vatarira ndohama dzangu idzi kuno kumaNikaland, vanhu ivava vamuri kuona ivavavo. Vanoita kuti basa redu rireruke, basa redu rishandike. Ngavambouya. Mazita,
Zoimba gadziriro yangu pasipa Another round of applause. Tenda zvikuru ndidzo hama dzedu idzi dzadai kutiunganidza. Zvave ndikira nditeka atmosphere kakuita nditika saka regai tichipfuurira mberi. Mambo Marangidza kuremekedzai, Chesapupanya takuremekedzai, Commissioner Tavira we recognize you. Commissioner Hove, we recognize you, the Treasurer for PAREF and also a board member. Professor Madzivire, PAREF board member, we recognize you. Assistant Commissioner Kanyezi, we recognize you. Chief Superintendent Takaza, the Programs Committee Chairperson, we recognize you. Assistant Commissioner Mtimbanyoka, our Deputy Officer Commanding, we recognize you. Chief Superintendent Kumbula, our CSO HCM, we recognize you. Staff officers here present, we recognize you. Officers in charge from the various prisons that are here, we recognize you. Advisory board members, we recognize you and we welcome you. Local authority members, we recognize you. Stakeholders, the key stakeholders, we are all key. Faith-based organizations, we thank you for being with us. The media here present, we thank you for being with us. Officers here present, we recognize you this morning. Good morning and thank you for honoring our invitation to be with us here this morning.
On behalf of the Zimbabwe Prisons and Correctional Service, Manicaland Province, it is my privilege to welcome you all to this stakeholder workshop on offender rehabilitation and reintegration. Your presence here today demonstrates a shared commitment to building safer communities through humane and effective correctional practices. Ladies and gentlemen, the mandate of the Zimbabwe Prisons and Correctional Service extends beyond safe custody. Section 227 of the Constitution of Zimbabwe enjoins us to ensure that persons sentenced to imprisonment are treated with humanity and dignity, and that our systems promote rehabilitation and reintegration. This is not a task we can achieve alone. Allow me to say this in bold and also underlined. This is not a task we can achieve alone. We need you. Rehabilitation is a collective responsibility that requires government, civil society, traditional leadership, faith-based organizations, political leaders, and the community to work together. Today, we have the opportunity to engage with Pathways to Reintegration Foundation, shortened PAREF, a registered private voluntary organization whose work is grounded in the Ubuntu philosophy of compassion, mutual respect, and community support. We look forward to their presentations and to identifying practical areas where PAREF's programs can complement government's efforts in vocational training, wellness, mental health support, and community engagement. I urge all of us to participate openly in the plenary section. This again, I will underline and make it bold. I urge all of us to participate openly in the plenary session. Your ideas are important. Hakuna muono unonzi muduku, hakuna muono unonzi hauna basa. Atidi kuzoti tapanze okutozoti but paka iso. Tiri muno. So let's be open, let's be candid in our discussion. We are here to build something that we can later in life point and say, when that thing was launched, I was there. And that thing which is happening now is my contribution. Of course, people will not believe you, especially kana chazokura, chakuenda kunze, chakubuda pa TV, chakushabisira. People will not believe you. But you will find self-satisfaction in what I contributed. I did my part. So let us speak frankly about the challenges faced, stigmatization of our inmates, limited resources, and policy gaps, and more importantly, let us focus on solutions and partnerships that will make reintegration real for those leaving our institutions. To our partners from PAREF, thank you for choosing to work with ZPCS Manicaland. To our stakeholders and traditional leaders, your role in achieving and supporting returning offenders is critical to breaking the cycle of reoffending. To the media, thank you for helping us tell a balanced story that promotes understanding and reduces, if not extenuates, stigma. To those who came from outside this province, may I also welcome you to this very beautiful province that is very progressive and with beautiful people. I'm sure you've already seen the mountains, the flora, and breathtaking scenery, especially as you descended through the Christmas Pass. I usually say to people who come from Harare, when you come to Mutare, just bring your containers, 20 liters, 25-liter buckets. If you can afford the 200-liter madram, and take water from Mutare. In Mutare, we drink water from our taps and we don't get sick. We don't get dizzy, we don't get running stomach, we don't get anything. If you are business-minded, you bring your drums
You can go and repackage them and sell and make money. And the water that we drink is actually better than this aqua clear. No offense meant to the company, but that's the truth. I'm just trying to portray the goodness of Mtare and what it offers. We look forward to engaging fruitful deliberations. May the discussions today translate into concrete actions that restore dignity, build skills, and give second chances. Please feel welcome. I'm scared to say feel at home because I don't know what happens at your homes. It's not all homes that are peaceful. It's not, some men run away from their homes because of the struggles and the, kumarana kunenge kuri mudzimba. So I'm scared kuti ndikati feel at home nobva mafunga noise dzekumba kwenu. So please feel welcome and feel in Mtare and feel at Jubilee Gardens. I thank you. Amboukira asala kushira kushira musangano osoro ichi kuombera kwacho ndokumatimira zvokufa timai kucheda ndiri 1 2 3 4 5 1 and ashida toita I'm sorry. Tinobonga zvemene-mene. Maoko zvekare. Mambo tinonzwa kudzirwa tichikuonai uye tinonzwa kurerukirwa zvikuru sei. Isusu tinoita maprograms evakomana nevasikana vari mukati meusungwa. Pane mamwe mazuva Libert anondipupurirawo zvaanosangana nazvo. Nevakomana vemedia vanotora mufananidzo chimbovautiriraivo maoko vanhu ivava. Nepatinoenda paseti nevakomana nevasikana vanenge vane masituations akasiyana-siyana. Kana mamwe programs atinoita, pane nguva yekuti iwewe semunhu nyaya yaunenge uchinzwa zvinokubata pamwoyo. Kujournalism huya hunosuduruka. Kosara iwe uri munhu. Dzimwe nguva unotombosiya kamera otombozvima musodzi panze. Saka nyaya yati kutaura nezvayo panapa tinonzwa zvikuru sei kurerukirwa kana madzimambo edu ari pakati pedu. Pachirongwa chatauya nacho muchato nai ndafarira Libby patatanga program anga achikurudzira kuti tifare, tiimbe, titambe nekuti muchato kubatana kuripo. Mukatarisa majeri edu pane vakambotenderera mumajeri. Majeri edu akavakwa kare, mamwe acho 1910 kare ikoko kwainzi mwana wemutema kana achinge apinde mujeri afire ikoko asadzoke. Kwakusina nyaya dzerehabilitation. Hapana vanhu vaiungana kusvima musodzi kuti pane munhu aenda kujeri. Chaive chinhu chisina basa. Asi iko zvinozvi chero dai maona OC vanga vachibatikana vanotoratidza kuti vane connection nevakomana nevasikana vari mukati meusungwa. Nenhau yekuti ihama dzedu, madzikoma edu, vanin'ina vedu, vazhinji vacho vana vedu. Saka panguva ino ndisati ndataura hangu zvizhinji ndichapamukana Commissioner Tarwira vatipapurire nekuti ndivo vari kuita maprograms nekuinterakta nevakomana nevasikana vari mukati meusungwa kuti vavandudzike. Ngativauchirirewo maoko. Commissioner Tarwira over. Nyanya
Ishe Mutasa vari pano, pamusoro Ishe Marangi, pamusoro Ishe Sakukanya, pamusoro Usa commanding wedu Manicaland Provincial Headquarters, Madam Chinova, pamusoro Misisi Masukume, vanhu vatipa nzvimbo yatiri kubatira basa tiri nhasi. Pamusoro Manicaland Provincial Advisory Board members vari pano. Pamusoro representatives government departments vari pano. Representative ya Commander 3 Brigade, representative ya Officer Commanding Zimbabwe Department of Police Manicaland, representative ya DA, representative ya Judicial Service Commission, the Zimbabwe Human Rights Commission, the Ministry of Education, vakamirira ZANU-PF, bato rikutonga pari zvino, vakamirira Principal Mutare Polytechnic College, chirega inditi ndimanyire kunyaya yakafambira ndichingoti all protocols observed. Ndinokuremekeza nese ma-stakeholders edu ari pano. Tinonzwa kufara zvikuru kana tichiuya munzvimbo yakaita seino, especially tichikutwa nemadzishe. Nyaya yandifadza ndeyekuti tine madzishe pano. Madzishe tiri vana venyu isusu, zvese nevasungwa vedu vana venyu. Saka tese tingori mhuri yenyu. Tichakukumbirai madzishe kuti kubva zvino tichienda mberi mutibatsirewo mubasa ratinaro rokuedza kuvandudza vasungwa vedu kuti vave vana kwavo mumacommunities amunotonga, nokuti bonzo reZimbabwe Prisons and Correctional Service ndere kuita make sure kuti kumacommunities kwedu kwaita peace. Ndinozviziva kuti mazuva ano mune basa rakaoma zvikuru nenyaya zviri kuitwa nevana venyu mumacommunities zvakafanana nekuabuse madrugs, kozoti nezvimwe zvavanongoita. Munoziva kuti vasungwa vedu vanopara dzimwe mhosva dziri very simple, asi otopinda mujere zvishwa kutogara mukwenguva yakatoti rebei achiziva zvake kuti akaita maone. Nezuro taitaura nyaya yemukomana ndofunga makamboona papurogiramu yedu inobuda paTV inonzi Another Chance. Ndofunga makamboona mukomana akadya mari yekubasa achitamba chinonzi Chindege. Chindege hameno kana madzishe tichiziva chinonzi Chindege. Chindege chinotamba pafoni apa chichinyepera kuti chinokupa mari. Uchikanda mari chichiirova. Chinoirova yose kusvikira chichikufurira kuti wanga watosvika. Mukomana uyu akazobatsirwa naana Medi Mukanyezavo neAnother Chance Group. Kunomwe ananzi mukomana uyu akabva kutizirwa nemukadzi. Kana pane vasina kuiona akabva kutizirwa nemukadzi. Mukadzi wake aimuda chaizvo, ndivava vatoronga kuti tizirai wechikozi ndinokuda chaizvo. Mukadzi asvika pamusha, mukomana ndokuona kuti ena ndakana mari ndochidii. Ari kubasa kwake kubheka zidii. Mukomana yaitinaye kujere izvozvi ava padhuze rake nokuzobuda, asi akabva angofunga kuti ndikatamba Chindege ndinobva ndawana mari yakati ndoenda kumba ndondoimpresa mukadzi wangu. Ndokubva adyiwa mari yose yanga anayo mumhuri. Ndokutanga kutora ibasa achitamba achidyiwa. Ndokutora imwezve yekubasa akadyiwa. Ndokutora zvimwe akadyiwa kusvika yasvika yakasvika kuma 4,000 yebasa. Ndokubva azondozvimhan'ara ega kumapurisa ndokubva asungwa. Tinaye kujere izvozvo. Makamutarisa havasi munhu akashata stereki kana even mukatarisa pfungwa dzake. Paakabatsirwa nevanhu veAnother Chance akandosvika akati sorry kumukadzi wake. Mukadzi atizira sita nhasi munhu achisungwa mangwana. Asi mukadzi aripo ndofunga mukadzi akatobatsirwa izvozvo. Because akanga atora mhinhuku yake, saka
kazi anofanira kunge akabatsirwa asati aziva kuti mwana aichi anomubvunza kana kuti adzokera. Zvinezvi tinotamba mabhora chaiwo chaiwo kuti Arsenal ndoiri kuita machampions gore rino. Tokanda mari yodyiwa, ndotora yekubasa ndotamba yodyiwa, ndotora zvemwe yodyiwa kusvikira ndasungwa zvindouya kuchira. Saka kujere kunoiwa nezvinhu ndosaka tichiti kuti mucommunity medu muite peace, tinofanira kuti timanyire pakuti vakomana ava kana vauya kujere kwedu kuno vabuda vasadzokazve. Saka nyaya yatiri kufamba nayo yemadzishe nhasi ndeyekuti isusu seZimbabwe Prisons and Correctional Service sokutaura kwandaita donzvo redu ndorokuvandudza vasungwa kuti kana vabuda mujere vasazodzokazve. Asi dambudziko ratakaona isusu seprisons nderekuti whilst tichimboedza kusvika papoindi kuti vakati wandei zvesho vanobva vaenda vachienda zvachose, asi tine vamwe vanozongodzoka chete. Saka nekudaro komishina general vedu vakazofunga vakafungisisa kuti tiedze kubatsirana nevanhu ava vasadzoka toita sei, ndokubva zvaonekwa sokuti pamwe kuda isu tisingakwanisi kubatana necommunity kuti vanhu ava kana vabuda mujere vagamuchirike kumacommunities ikoko, vagoshandawo necommunity, vagozorega kudzoka mujere. Imwe nguva vakomana vedu ava vanopara mhosva zveshuwa dzinogumbura zvokuti community haitarisiri kuti adzoke pavanhu, havatotarisiri izvozvo, vanotovhunduka vakaziva kuti adzoka. Panopuwa mapresidential amnesty paya, munoona ndofunga kana mukatarisa pasocial media kuti panenge paine kuchema kukuru kubva kumacommunities kuti shuwa vakudzosa zvevanhu vaya, vanhu veprisons vakaita sei, havagoni kugara nevanhu vaveko maona mai. Asi chatinenge tichingoda kukurudzirana nemacommunities edu madzishe ndezvokuti chero dai tikagara naye, asi nerimwe remazuva unozongouya mumusha ikoko. Vamwe of course havazouyiko nenyaya yekutya kuti zvandakaita zviya ndikadzokera community kundoita sendichandourawo, anobva abva onanga kune rimwewo divi paasingazikanwi, asi zvinozongopedzisira aparadza nemhosva odzokazve. Saka madzishe rwendo runo tichakumbira chaizvo kuti mutibvumirewo tishande nemacommunities enyu kuedza kuti vasungwa vedu vatambirike, vasungwa vedu vagone kudzokera mucommunity, vakwanise kushandawo nemi vachishanda sevanhu vanobatsiridza kubudirira kwenyika. Saka commissioner general vedu vaona kuti no, izvi tiri kuzvikonewa izvi. Dzimwe nyaya dzakaita kuti vafunge kuti kuda pane zvetiri kukanganisa murehabilitation yedu ndezvekuti vasungwa vedu vanouya kumajere nemasentences akasiyana-siyana kana kuti zvigwevo zvakasiyana-siyana. Imwe nguva isusu seprisons tinoedza kuda kuti tinovaisa mumaprograms nekuedza kuvadzidzisa maskills ekuti kana wabuda unogona unoveziwo mupinyi, unogona unokwawo zvakadai, unogona kunoitawo zvakati, unogona kana kutondotanga kudzidzisa nokuti vamwe vanotoenda kuchikoro. Asi dambudziko redu ndorokuti imwe nguva musungwa anobuda programu iya isati yapera nokuti sentensi yake inenge iri. Imwe nguva chero akapedza programu iyoyo hatikwanisi kumubatsira neanonzi mastartup okuti kana abuda alright tamudzidzisa kuvaka, right, aita go through trade testing, aita journeyman class 1 yabricklayer, abuda panze haana kana trowel, haana kana puranga manzi, haana kana chii kana foshoro kana 1. Saka anonosvika kuya nezuro panomwe musungwa akabuda pachena akati no, ini zvandinozofunga ndezvekuti kondadii kungobaka 1 iye zvinezvi handipaina ndakamboba ndikabudirira ndikazoba ndikabudirira futi ndikazosungwa kechitatu. Saka iye zvinondongobaka 1 ndobva ndanotenga maturusi angu ese, kana ndaanawo ndochipinda manje
mukuvaka. Pakundobaka hwani kaya obva asangana namadhamu avo abatwa woyo adzokazve ko sekuru ndakafunga kuti ndikangobaka hwani ka ndotenga travel yangu ndotaka manje ndakabva ndasangana nekusaipapepa saka ndatobatwa ndatodzoka tatoonaye zvokwadi takutogara tosizvi. Saka komishina general vadero vakaona kuti kune dzimwe nyika kune masangano anoshanda nemaprisons asi ari masangano anofomwa nemastakeholders vasinei negovernment vasinei nejeri asi vanongoshanda neprisons. Vanhu ivavo ndo vari kubatsirana nevasungwa even akuda jeri vanomuteerera vachitaura naye vachiona kuti vangamubatsira sei kuti akwanise kukwana mucommunity. Saka nokudaro vakabva vauya ndokubva komishina general vaya vataura nemastakeholders atanga tichishanda nawo kuharara anosanganisa vana profesa vatinavo ndokubva vanzi hapana here zvomungaitei semastakeholders kuti tibatsirane. Ndakaona kunyika yakati vakanyanya kupa muenzaniso wenyika inonzi Singapore kune sangano rinonzi Yellow Ribbon Foundation rinoshanda nevasungwa asi risina chokuita negurumende. Ndokubva vana profesa vazogara pasi ndokubva vaita come up neidea nethis concept yepathways to rehabilitation foundation. Mashandire ebato ravo sokunyora kwavakaita concept yavo haina zvayo kunyanya kufanana neYellow Ribbon Foundation asi yavo inetoriwo neplan inoita kuti vakwanise kushanda nevasungwa vachishanda zvene vakabuda muusungwa kuti vakwanise kukwana mucommunity vagoshanda necommunity vagotadza kudzoka kujeri. Ndo mafomerwo akaitwa bato rinonzi Pathways to Reintegration Foundation. Vanyora idea yavo iyi yakazoenda kuhurumende yakaenda kwaMinister of Justice, Legal and Parliamentary Affairs vakaiendesawo kucabinet. Idea yavo iyoyo ikaapuruvhiwa necabinet kuti no kana mukashanda muchidero munogona kubatsirana nesu zveshuwa nokuti prisons ine peinozondogumira. Munoziva mashandiro atanga tichiita zvine mashandiro atanga tichiita tisati taane Prisons Act nyowani. Kana musungwa akapika jere rake akapedza nhasi isusu seprisons zvapera. Hatigoni kuramba tichiteverera musungwa uya nokuti anogona kuchuza kuramba kushanda nesu ende hatina zvichamuita kana akunze kana apedza. Asi bato rakaita sePathways to Reintegration Foundation nekuda kwokuti nderemastakeholders chete vanogona kuwana nzira dzekuti varamba vachishanda musungwa iye kusvikira musungwa iye akwana mucommunity. Even kana anga aine maprograms aanga asati apedza mujeri vanogona kubata naye kuti apedzise. Because vasungwa vedu vazhinji vari mumajeri ndofunga mastakeholders munowirirana nekuti even chikoro chavari kudzidza ndimi muri kutobatsira nekubhadhara. Ndokuti hurumende inobatsirawo ichisvika yoguma then totarisira kuti hama dzake dzipedzise kuti akwanise kupedza maprograms ake ari mujeri. But kazhinji munozoona kuti hama dzinenge dzisinawo oro vamwe tinenge takatokanganisirana nehama dzacho zvokuti hama inenge isina kana chainoda kunzwa nokufungwa yeye. Saka you find kuti mastakeholders we have always come in and you have always helped us kuti vasungwa vakwanise kupedza maprogramu avo vanosvika pakunyora maexaminations avo iyo zvinoti nevasungwa vakuenda kuuniversity vachibatsirwa nemastakeholders and vari kuenda kuuniversity koko vachitodzidza vachipasa. Dambudziko rinozongouya pakuti oright apedza mani ochi tinozviziva kuti vanhu vazhinji vane nyaya inovanetsa zvikuru yokuti akanyamboita madhigiri akaita sei kuti achizotsvaka basa. Kazhinji tinotarisa kuti kana achida kutsvaga basa vanhu vanotarisa kuti anofanira kutsvaga basa mugovernment inochiti aiwa kana wakambopara mhosva isusu hatinyanyi kuda kuva nezvokuita newe nokuti vasina kutopara mhosva havasitosevenza vakatowanda. Saka ndinozviziva kuti kana titakushanda nemapato akaita sana Pathways to Reintegration Foundation vanochizoona kuti vangatibatsira sei kuti vasungwa ivavo vabudirire. Saka nekudaro
Commissioner General vawana approval yecabinet, Minister of Justice vakachizoappointa a board sokuzwa kwamaita National Public Relations Officer wedu. Board iri rakaappointwa is only an interim board because rakangonzi ngariende in place ribatsiridze kusvika palaunch this organization. It is registered as a public voluntary organization, but it's only the board is only there until the launch, when a substantive board will be appointed. So Takadaro, from what she says, Dizuzu, chairperson we board redu, Dr. Mzamiri, vachideputize vana Deputy Commissioner General Ndanga, vakanzi vabatsirane na DCG Ndanga vatinoti Deputy Commissioner General nenyaya yokuti vave an appreciation ye-prison administration kuti vasatoziva kuti maboard members havanhu vakadzidza asi toziva kuti vane excitement and vanogona kuita overshoot. Saka tinopota tivadzora kuti apo mabuda. Saka until the launch tinomboramba tichivakontrol kunge vana professor. Then umwe ari mubhodhi imomo ndimaihove ndo vakabata homwe yacho sokuzwa kwamaita. Then tina vanonzi vamanhiri vemuministry of justice vanotibatsirawo futi nenyaya dzemutemo kuti certain of your ideas could be against some of the government policies pertaining prisons. Then tina vamwe vanonzi Dr. Ponde vanoshanda neVSO, but she's also a board member. I think vazhinji venyu munovaziva, especially ma-prison officers. Mike Ponde is working with prisons for a long time now. Right, then tina Assistant Commissioner Nyamutswa, the Secretary General in the interim. So this organization is going to be launched by the minister. At the moment, my date now, the 28 May. 28 May next week on Thursday, if I'm not mistaken, it will be launched. Then we are launch of process for substantive board. That board Ndora, which is on my issues as a parent. Saka tinoda kukurudzira kuti ma stakeholders edu, most of you are going to be invited kuuya launch. Then from then on tinoita kutarisira kuti mushande mose nebhodhi iro rinonzi Pathways to Reintegration Foundation. Munozoitawo mameeting enyu muchiwirirana nawo kuti how then do we move forward? How do we assist on the rehabilitation of inmates, and how do we also assist on the reintegration of these inmates? Pane zvinhu zvakawanda. Ndofunga ndimi muchazotsvaka mari dzacho dzekuti titsvakire ma-inmates ma-starter packs atanga tichataura nezvawo. Just to make sure kuti musungwa anowana zvekuita, haazovi an excuse yekuti ndazodzoka nokuda kwokuti nokuti ma-skills tinenge tamupa. Saka nekudaro ndoda kukutendai zvikuru nokuuya kwamaita. Kuuya kwamaita kunoratidza kuti munokoshesa zvikuru mabasa redu rokuvandudza vasungwa. Uye as business people, you also want peace in your operational environment. Ma-inmates anogona kushungurudza zveshuwa. Ndokuti ma-inmates kana vasati vava ma-inmates maybe tongoti ma-criminals anenge achikushungurudza ichaizvo vozopedzera vaita ma-inmates edu. Tozoshanda hedu navo tozama kusunganidza asi tikashanda nemi vachiri mujere zvinotipa kuti vasungwa vaya vazovawo productive and vazoitawo vanhu vagokwanisa kuchengeta mhuri dzavo pamwe chete nokuvaka nyika yedu tichivaka tose. Naiwaya handichadi kuramba ndichitaura nokuti ndinogona kuzodhayuta zvichataurwa naprofesa panapa nenyaya yebhodhi. Neiwaya ndombogumira pano kwazvino tichazosangana mukudhiskasa takutaura ndoziva kuti muchaita mibvunzo yakawanda chaizvo tinenge tichingobata tose nekutsanangurirana kuti zvinyatsokucheka. Ndatenda Director of Ceremonies. Isu zvakatiitira chinhu chakanaka sePR, tikati no, we should celebrate this. Vasungwa vashoma vanoda kuonekwa panze apa achingapinda mujeri. Memu takapublisha story
ende yakabva yabvira story iyayo. But chinoshamisa ndechekuti previous week kana mama akatarisa another chance, ndibaba vakaenda kumarooro emwana wavo, but nyika haina kuzviona. Nyika yakaona zvaamai ava. Nanhasi zvichiri kungonetsa zvokuti mukatitendera nemedia yenyu kuenda ikoko, so that vanhu vanyatsonzwisisa kuti inmate wedu she's a champion. Zvinoitwa nema-inmates vashoma kuti regai ndinowitnessa ndichibva kujeri, because comment section yave divided. Mumwe ari kuti aenderei, vamwe kuti vasungwa vaya havachatombo, saka kujere kwakuitwa sei. Ndozvikuitika izvozvo. Ndosaka tati ma-stakeholders ari pano muda kuti vasungwa vafire kumajeri here, because this way PR kai memu saka nyaya iyoyo isusu manje se-PR we celebrate, because ndo nyaya idzodzo vanhu vanofanira kuzvinzwa kuti vanhu vane mabhizinesi havadi kunzwa kuti musungwa abuda kujeri, havatomboda kana kunzwa kuti kuna aburitswa nai. Asi regai ndikuudzei, vari kubva kujeri havasirivo vanokubirai, vari kukubirai ndo vamuinawo ikokoko. Saka isusu vanenge vabva kwatiri vanenge vachiri right nai, ndizvo here? Ngatimbozviuchiriraiwo maoko. Toda kusimbisana pa-second segment ichapinda profesa. Toda kusimbisana nekuti zvavachataura zvichashandura mwoyo wedu. Saka tichiprepare profesa, chimbotarisa munhu ari panext pako. That person is fearfully and wonderfully made. Please greet that person. Please smile. Shower. That's for running. Isema tichiuchira tichigamuchira Professor Alex Benjamin Madzivire kuti atinatoona kuchira nazotipakurira kuti Pathways to Reintegration Foundation yakamira sei. Makadii vakanditarisa vari kuona ndiri kupinda kwavari. Hazvanzi yangu iyi ichativerengera 1 Corinthians 12 verse 14 kusvika verse 26. Corinthians 12 verse 14. Now the body is not a single part, but many. If a foot should say, because I'm not a hand, I do not belong to the body, it does not, for this reason, belong any less to the body. Or if an ear should say, because I'm not an eye, I do not belong to the body, it does not, for this reason, belong any less to the body. If the whole body were an eye, where would the hearing be? If the whole body were hearing, where would be the sense of smell? But as it is, God placed the parts, each of them, in the body as He intended. If they were all one part, where would be the body be? But as it is, there are many parts, yet one body. The eye cannot say to the hands, I do not need you,
nor again the head to the feet, I do not need you. Indeed, the parts of the body that seem to be weaker are all the more necessary. And those parts of the body that we consider less honorable, we will surround with greater honor, and our less presentable parts are treated with greater propriety, whereas our more presentable parts do not need this. But God has so constructed the body as to give greater honor to a part that is without it, so that there may be, as to give greater honor, so that there may be no division in the body, but that the parts may have the same concern for one another. If one part suffers, all the parts suffer with it. If one part is honored, all the parts share its joy. Now you are Christ's body, and individually parts of it. Some people God has designated in the church to be first apostles, second prophets, third teachers, then mighty deeds, then gifts of healing, assistance, administration, and varieties of tongues. Are all apostles? Are all prophets? Are all teachers? Do all work mighty deeds? Do all have gifts? Do all have gifts of healing? Do all speak in tongues? Do all interpret? Strive eagerly for the greatest spiritual gifts. Alright. I think one of the that. Because no vatisamaraizire kuti nemhaka pika section inoyi from the Bible yaverengwa kutanga nyaya tinotenda Mwari zvikuru nemufananidzo watapiwa pamusoko raMwari waratidza mapatsi akasiyana siyana, asi pakupedzisira tazooneswa kuti imwe neimwe pati ine zvainoita. Tesati zvangofanana kuti ndiri kuona pane hanzvadzi yangu ndikada unotora ziziso rinotora for ruoko runoenda kuratidza kuti ruoko uyezve gumbo richafamba kuratidza kuti umwe namumwe ari kucommunity yatigere ane chekuita pakugara kwatakaita uyezve nemagariro atinoita musociety uyezve nemararamiro atinoita kudunhu matinogara sekuungana kwataita zuva ranhasi. Tinotenda. Right. Pane chirevo chinonzi communication is what is heard, not what is said. Communication is what is heard, not what is said. Saka zvanakuita tinombita exercise kama kuzokera kunharaunda kana kuti amenda mberi nendima tigoona kuti zvinorei. Communication is what is heard, not what is said. Ndichadaidzira ndinozerezera ava one word. Handiti ka vanofana kuti vataurire vari panext pavava zvavanzwa. Ndichataura asi tinoona kuti zvavanenge vanzwa kana tozosvika pakona pana mukoma wangwa wedhi iroro rinenge richiri rimwe chete here. Ati communication is what is heard, not what is said. Kuti kana taakuzobuda tichiinda kunharaunda dzedu tinenge tiine shoko rimwe here kana kuti kwete. Ndotanga I am going to whisper one word to him. The next person is not allowed to say, can you repeat? Unofana kungotaura zvawanzwa izvo. Kutanga here mbo.
Right, ndakuapa maiki manje. Vane vachidaidzira zvavanza tidzokera kuti tione kuti avo mumaunera dzavo zvandataura ndozvavo. Andina modelo. Ndati bench. Takataina wamutare kunotaura vanosvika kuti papaina mambo 1 vamwana vachikwakwinyashe 1 vamoti kwakwina vamwe haizitasa vamoti aiwa anonzi mupasa vatikodero. Saka tinetida kuti patienderera mberi apa tione kuti tichaguma takunotaura zvinhu zvimwe chete here nenyaya yeParef. Saka pane presentation yandichaita ndakamiririra Paref board, asi inenge ichikuda uko kuFranco. Saka vamwe vanokwanisa kuti vaone zvikoko kana kunditeerera zvinenge zvakangonaka hazvo, asi chichaitika ndechekuti muchazopuwa document racho. Saka musanyora zvenyu manotsi nokuti document irori muchaipuwa. Akuona kuti ichi apa kompyuta ipapo. Saka pano munhu anofanira kutoenda kune manager ipapo kuti family manager from there. This one is not picking. Kubva vatauri vatanga before me, pane nyaya dzaramba dzichingodzokororwa zvokuti iko zvino zvandakuita ndichamhanya chaizvo nedocument iri kuti tiwane mukana wekuti titaurirane mune inonzi plenary session, where we are going to be given an opportunity to make contributions, ask questions, challenge what will have been said. The Pathways to Reintegration Foundation envisions a society where inmates and ex-inmates are empowered to contribute positively to their communities. It aims to address the critical challenges faced by inmates and ex-inmates during and after incarceration. Paref aims to augment governmental efforts by providing innovative and comprehensive rehabilitation and reintegration programs. Its aim is to give an overview. The aim of this presentation is to give an overview on the establishment of Pathways to Reintegration Foundation. So what is going to be covered in this presentation is the background, legal frameworks, governance structures, programs, funding model, global recognition and granting implementation plan, and then conclusion will be followed by a discussion. Correctional services worldwide face significant challenges in securing adequate funding, resources, and support for effective rehabilitation and reintegration of inmates and ex-inmates. These challenges are multifaceted and stem from various systemic issues like stigmatization and marginalization, lack of awareness, resource constraints, inappropriate infrastructure, lack of coordination, and policy gaps. So one of the major issues that we want covered when we go into the discussion component of this presentation
is an identification of possible policy gaps that need to be addressed. Kuti pane here zvimwe zvamunoona zvinotaridzana zvakanangana nemapolicies edu zvingatibatsira kuti ndima yedu ifambe zvakanaka. It has already been said that ini ndiri munhu nokuti kune vamwe vanhu. This is the Ubuntu philosophy. I am because we are. That is centered on interconnectedness, ukoche-koche hwakafanana nemaoko amuri kuonayo. Compassion, kunzwira vamwe tsitsi, mutual respect, common community support. It promotes collaborative efforts to dismantle stigma, facilitate successful reintegration, and build an inclusive and harmonious society. So the conceptual framework has been covered by the officer commanding and also Vatavira and my program directors edu. Ikuti iyo tinema inmates tozeta ma ex-inmates. Saka pane ma-programs anenge achizoitwa tichibatsirana nama-stakeholders kuitira kuti vane vabudiswa mumajere vaya vasazodzokera makare zvachose. The vision yePAREF is empowering inmates and ex-inmates for a crime-free society. The mission statement is to promote the lives of inmates and ex-inmates through innovative rehabilitation and reintegration programs, while promoting community engagement and global partnerships. It's bounded in my core values. My core values so there's respect for human dignity and integrity. Nyaya kana chitaura nyaya integrity zvinowanzotaura kuti tine tichiti uri munhu akakwana here kana kuti akazara. Mune dzimwe nharaunda zvinenge zvizi mamuona mwana wakwanhingi uyo idemhe romunhu. Ukanzwa uchinzi uri demhe romunhu pane zvazvinotoreva kuti hausi whole. You are not like an integer. Kuzvikoro zvainzi ma-whole number handiti. Then kunozoita nyaya innovative thinking kuti tinoda njere dzese dziri muno kuti dzive dzinobuda kuti tigadzirise zvinhu zvedu sevanhu vari kubatana pamwe chete, inonzi collaborative spirit. Then commitment to social justice. Zvinangwa zvePAREF provide client-centered education, vocational training and life skills development programs. Zvimwe zvacho matombodzwa zvimbobatwa zvichiitika kumajere edu akasiyana-siyana. Foster strategic partnerships and alliances with private sector, government departments, local and international organizations. Tanzwa munomu kuti kune vamiriri vabva kune zvakangosiyana-siyana. Zvingava izvo zvakanangana nematongerwo enyika kana kuti muzvikoro taona kuti kune ma-representatives ema-different schools vasumudzwa. Tozoona kuti isusu kune makambani ari muno vakafanana naNyaradzo naZimnat vambosumudzwa kudhara. Engage in community education outreach efforts. Advocate for legislative reforms that enhance rehabilitation and reintegration opportunities. Mitemo yakatariswa pachigadzirwa bumbiro romutemo inonzi PAREF constitution iri pabullet yechipiri kubva muzasi. Constitution of Zimbabwe, Prisons and Correctional Service Act, Regional and International Human Rights Instruments, then Private Voluntary Organizations Act. Saka isu tiri kuti sezvamangonzwa PAREF yakazorejistwa as a private voluntary organization. Urongwa huripo at the moment
is going to be governed through a board of directors, management, and global level staff. Board of directors yakanzi iyo inofanira kuva inotungamirirwa neindependent criminal justice expert, nekuti nyaya dzatiri kutaura idzi inyaya dzecriminology kana kuti zvecrime. Deputy chairman achifanira kuva an independent prominent person, treasurer, financial expert with global experience. Then the executive secretary, who is going to be a ZPCS expert, nekuti nyaya yacho iri kuda kubatanidza zviriitiwa neZPCS nezvetinoita kuita as civil society organization. Legal advisor, there is legal and human rights expert, fundraising and strategic partnership expert, kuchadikwa kutsvagwa mari yokuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Madziche edu taona utungamiriri hwekuno hwakarongeka, tawana marepresentatives akamirira vari mu-traditional leadership. Corporate world representatives, local civil society organizations, and the international non-governmental organizations will also be represented. Management structure yacho vanenge vaina executive director, then director of administration, director programs, and director finance. Kozoita other technical experts. Tinenge tine ma ex-inmates are represented on that structure as well. Then there's a fundraising expert. Global level staff, kuchaita ma international program officers. Pane nyaya yekuti mune dzimwe nyika iko zvinezvi kunotovana maZimbabweans vane vakasungwa vari mumajere kune dzimwe nyika. Saka tinofanira kuva tinoona kuti parefi yedu inokwanisa kubatsira maZimbabweans vari mumajere worldwide. Fundraising officers, digital transformation experts, mukuona iko zvinezvi pana vakomana vari kutitora mapikicha ava nezvambotaurwa kuti panyaya dzakaita dzekunopemberera mwana vakabvuma vanhu vaakutanga kukanda zvinhu pamawhatsapp group nezvimwe zvese izvi. Saka tichida kuona kuti padigital transformation yedu tine nyanzvi dzinokwanisa kutibatsira kuti tishandise makombiyuta, mafoni nezvimwe zvese zvakadero. Kozoita mavolunteers. Maprograms edu anenge akanangana nezvikwata zvina. Chikwata chokutanga achiva ivo ma-inmates edu vanenge vari mumajere, tozoita ma-ex-inmates vanenge vabuda, kozoita ma-communities correctional officers. Takanangana neipapo tinoona kuti pama-inmates nama-ex-inmates pane vamwe vanenge vachida kuti vaende kuzvikoro, vanga vakasungwa vachiri mumaprimary school, saka vanoda kuti vadzidze vadarike primary school. Vamwewo vakasungwa vari mumasecondary school, saka tinenge tida kuti vapedzise secondary vakwanisewo kuenda kumayunivhesiti. Vamwe vanenge vakasungwa vari vakatopedza madhigiri, vanopinda imomo. Saka fanira kuitwa maprogram evanhu vanenge vasungwa vemhando dzakasiyana-siyana, zvisinei nokuti ane dhigiri here. Madhokota anogona kuva anenge akasungwa kana maprofesa anogona kuva ari mumajeremo. Tozoita kuma-communities kwedu pane nyaya dze-engagement. Toda kuti timbotsanangurirana kuti toita sei kuti tikwanise kusvika kumaruwa ese omuno muZimbabwe, kuti vanatsoziva kuti zvinomboitika mumajere zvii, uye tobatsirana nechii kuitira kuti vane vabuda vasadzokera mumajere zvakare. Then pane nyaya yepeace education yedu tine yakamira sei. Tine nyaya yakamira yakabatana nama-communities nema-correctional officers angangodawo tertiary education on the job training. Pane nyaya ye-knowledge exchange and research, kutsvagurudza kuti toda kuti tinatsoona kuti tikati isusu mhondi dziri mumajere
dzakabva muprovinsi ipi. Towana mastatistics anotitaurira kuti kana muchida kuti munatsoziva kuti upombwe rep iprovinsi ipi ine mbiri iyo upombwe kana kuti yerep. Saka zvine zvida kuti zvitsvagwe izvozvo. Kwozoitawo futi pane nyaya yekuti tinenge tichida kuti tinatsoziva kuti vanenge vasungwa vaya vakazodzokera kumakommunities vanozodzokera mumajere vakawanda vacho vanobva kumaprovinsi api futi. Zvinotibatsira izvozvo kuti tione kuti tiite maprograms akanatsonangana nemaissues on the ground. Pari zvino umboo huripo hunoti ihwo pavanhu vanenge vabudiswa mumajere vaya 21 to about 25% vanodzokera futi mumajere. Saka tinetida kuti tione kuti kana taita maprogram edu ese semastakeholders neparef tichibatsirana neunyanzvi huri muZPCS tingakwanisa here kuti tiite matargets okuti year by year we are reducing that percentage yevanhu vari kuda kuramba vachingoita mhosva vachidzokera kumajere. So tinogona kuti tiri muna 2026 izvozvi toti tikaita maprogram edu zvakanaka by the end of next year instead of having 21% vachidzokera kumajere taakuda kuti vaende ite 11%. So toda reduction the percentage yevanhu vanopara mhosva zvakare vachidzokera kumajere. Kwozoita nyaya yevocational training inyaya yakanyanya kusimba chaizvo inoda kuti tibatsirane nema-different government ministries and so on. Iko zvinezvi pane urongwa huripo hwokuti neministry yedu yeyouth ine ma-vocational training centers. Saka takatotanga kutaudzana navo kuti tingakwanisa here kuti tishandise ma-vocational training centers acho kuti tiadrese ma-issues akanangana nama-inmates nama-ex-inmates. Kwozoita nyaya ye-wellness, mental health and psychosocial support. Inyaya inobata ma-inmates, inobata ma-ex-inmates, inobata ma-communities. Asi inobata futi ma-correctional officers. Chaizvo nokuti every day uchingomuka uchisangana nomunhu anenge achingotaura zvoumhondi. Mumusoro mako munogona kuzoguma matodhanganyika. Iwe correctional officer unokwanisa kuti ubatsire vanhu vacho. Saka tinotodawo futi maprogram okubatsira ma-correctional officers edu kuva ma-survival skills because they are dealing with very complex issues, very difficult people in some instances. So they need programs okuti vakwanise kuramba vachiita basa ravo zvakanaka. Pane nyaya dzejob placement and entrepreneurship support. Nyaya inenge iripo yambototaurwa yekuti dzimwe dzenguva munhu anoti aita zvaadzidzisiwa mujere, tingati kugadzira mota mechanics, akaenda kuti anotsvaga basa kuti aite mota mechanic mune imwe kambani, anonzi aiwa hatingamupi basa, chimbotipai wewe record yako yekuti hauna kumbopara mhosva here, kunoti kwamafingerprints nezvimwe zvese zvakadero. Saka tiri kuti ngatitaudzane nyaya yokuti kana takuita maprograms edu ngaanyatsonangana nokuti munhu asatsvaga basa asi kuti akwanise kuita basa rake iye, inonzi entrepreneurship, kutovaka kambani yake munhu wacho achitoita employ other people nenyaya yekuti adzidziswa inonzi entrepreneurship. Digital education, e-learning, pane nyaya yekuti munogona kuti munhu ane achidzidza asi akushandisa inonzi online learning methods, zvinhu zvatinokwanisa kuti titaudzane futi. Nyaya yeparole system yataurwa navatahwira, saka iyo ndakuijamba nokuti yambotaurwa. Asi ndiwo zvimwe zvezvinhu zvatinochida kuti zviidzizanwe nazvo. Pama-stakeholders edu maona kuti tine a typical example of what Paref is expecting
kuti tine vanhu vari kubva mumadifferent categories, vamwe vari kubva kuma-NGOs, tine zvikwata zvimwe zvakafanana na-UNDP, World Health Organization nedzimwe zvakadero. Magovernment edu, madepartments tinechiti maministries namadepartments, nambotaura Ministry of Youth as an example. But nyaya dzehealth tibatana neyo kuMinistry of Health, tozoita iyo ZPCS pachayo neose maministries namadepartments anodhila nezvemitemo, law enforcement agencies. Tinenge takanangana nokuti mauniversities edu nematertiary institutions atibatsire kuti zvedu zvifambe zvakanaka, tichibatsiranazve nemavocational training centers sezvanambotaura. Private sector tichada kuti tikushe mbeu yakanaka yeparefu kuitira kuti tikwanise kuwana mari dzinoita kuti zvinhu zvedu zvatinoronga zvifambe zvakanaka. Zira ma-NGOs edu ne-community tamboti isusu nyaya chaiyo iri kutambirwa mumaruva medu umu, ndiko kunobva vanhu vanozopinda mumajere, ndokwachadzokera vane vabuda futi mumajere. Saka our traditional and local leaders are very, very important. Taona kuti muno mambotangwa nomunamato, kana vakomana vasikana vave vachiimba, dzimbo dzavo dzanga dziri very spiritual in nature. So zvine zvida kuti ma-religious organizations atibatsire kuti vanhu kana vakuzobuda muya vanenge vakuziva kuti kuna Mwari. Pane mumwe munhu akambonditi mumwe musi tichitaura kune imwe program yandachiita, hanzi matauriro amunoita imimi munomboendawo here kuchechi iyemi? Saka ndakabva ndazomuti inini, ndinofunga nyaya yako yawakutaura wakundisvosva. Ndinofunga kuti chinombonzi chechi chacho hauchizivi. Chitaurira vamwe wako kuti chechi chii. Ndofunga vakawanda vari muno mapastor and so on will be surprised kuti iye munhu wacho aifunga kuti chechi building. Vangani vedu vanofunga kuti chechi building, ndoenda kuchechi. Asi handiti mubhaibheri makanzi I am the temple of the Lord. Handizve. Saka kana ndiri temberi yaMwari, itemberi ipi yaodawo ndiri temberi kudhara. So mapasita edu munotibatsira chaizvo, mukapinda mumajere muchibatsirana namamapasita ari mumajere kuti ivo vasungwa vacho vabude vachiti ini ndiri temberi yaMwari, ini handichadzokeri futi makare, nekuti zvandakaita izvi ndaona kuti pandinozofa paya Mwari akanditi waiitei pasi apa, ndinozoenda kugehena. Chimwe chandinowanzobvunza vanhu ndechekuti kana munhu ashaya zviya pakaitwa inonzi tombstone, chii chaunoti wewe this is the most important part of a tombstone? Vanhu vazhinji vane vachitaura zvimwe, hanzi panotaurwa kuti ndinhingi akadai. Aiwa, the most important part of any person's tombstone is the dash between your birthday and your death day. Wakaitei pakati apa? Hatinotova kuti nedambudziko yokuti tese tiri muno, neni date rakanyorwa pamabirth certificate redu riya riri wrong riya. Harisiro birthday, date of delivery. Wakazvarwa 8 or 9 months before. Paconception baya ndopaunozvarirwa ipapo. Saka isi tese takanyorwa kuti birthday totocelebrate, birthday ndakazvarwa musi wakati. Aiwa, that's when you were delivered. Saka tinoda kuti tibatsirane kuti zvinhu zvedu zvitifambire zvakanaka. Tichaona zvichabuda patinoita open discussion, nokuti takuda kutopinda munyaya yacho manje. Nenyaya dzinonakidza chaizvo dzinoitika. Ende mberi tione. Kozoita branding, kuti parefi yedu ichada kuti tiite ma-international certifications,
media presence, storytelling program ambassadors, kuti tese tineta kuenda tichiti zveshuwa takunzwisisa basa reparefu harisi remadzishe chete, harisi reparefu chete, ibasa romumwe nomumwe ari muno. Funding model, tichatsvaga mari tichishandisa fundraising activities, tichaita grant applications. Vamwe vedu vari munomu inyanzvi dzokunyora magwaro okuti tikwanise kuwana mari through grants. Tine chikumbirisa chaizvo kuti mutibatsire kuti mupinde munyaya iyi muchibatsirana nevari muparefu kuti zvifambe. Corporate global partnerships, the social impact investment funds, the principle of giving. Chinangwa changa chiripo chichipo nanhasi, asi tinofunga kuti mari iyi tikakwanisa kuita basa zvakanaka inokwanisa kudarika figa yamuri kuona iyi yatakati isusu kuti tinatsolonja chinhu ichi zvakanaka mumaprovinsi edu ese. Takaona kuti panodikwa about $2.2 million. Saka tichaona kutobatsirana sei kuti titsvage mari dzedu idzi. Implementation plan in the first 3 months, which is phase 1. Takati isusu panofanira kuita program development process, engaging stakeholders sezvatiri kuita, koita official launch. Then recruitment and training of staff, kuita fill in the structure yatataura management here, developing partnerships with education, vocational training institutions and local businesses. Kutsvagurudza kuti chaizvo nyaya dziripo dzinofanira kuti dzitaurwe pamusoro padzo ndedzipi, needs assessments, dzingava kuma-communities kwacho kana kuti muma-inmates kana kuti muma-officers edu kana kuti ma-ex-inmates. Nyaya yemonitoring and evaluation is very important because tinechida kuti tinatsoona kuti zvatiri kuita izvi zviri kubatsira here munharaunda kuti tiwane a crime-free society. Pilot project in selected provinces, takatenderera maprovince iko zvino tabva muno mamutare tineta sara ne2 provinces only, Mashi Central neMashi West. Gweru takanobatanidza neMasvingo province, patakaenda Bulawayo takabatanidza Bulawayo, Mati North neMati South. Nhasi tiri muno mamutare, saka tiri kutarisira kuti before the launch kana dei zvaikwanisika next week, Monday holiday, saka Tuesday, Wednesday, before the launch on Thursday, tachifungidzira kuti tipedzise the other 2 provinces kuti mukwanise kuti muzouya kulaunch mambeta nzwira pamuviri chimbo yarova dapi sezvamuriita izvozvo. Then initiate community outreach efforts and begin public awareness. Establish the first cohort of ex-inmates in job placement. Tiwane ma-ambassadors edu vanenge vachitaura ndandiri mujere inini asi onai zvandava ndakadzidza ndirimo, handichada kudzokera chionai muone magadziriro andiriita mota kana kuti marukiro andiri kuita vana mai vasikana musoro vakuda kuenda kuchikoro. Phase 3, roll out to all provinces assessment of sustainability, analyzing data on employment rates, kuti vese vatineta dzidzisa vaya vaneziva kuwana mabasa vangani, vanhu vari kudzokera vangani ndambozvitaura, and then participant feedback. Ndakamirira ari kubata document tifambe. Implement robust evaluation. Chipedzisira ndiri kuti Pathways to Reintegration Foundation is dedicated to addressing the challenges faced by inmates and ex-inmates in Zimbabwe on rehabilitation and reintegration. It is guided by the Ubuntu philosophy. We want to achieve goals by making sure that we partner with the relevant others, and also to make sure that we define and redefine a new narrative surrounding incarceration and reintegration. Ndisa iko zvinoda kumbogara pasi nokuti takuda kuti tisvike pastage yekuti tichiita engage
each other. Asi tinofana kuti timbotanga taita something kuti tese tiri pamwe chete. Thank you for this segment. Tombotigare basi pichana toda kuti madirector edu eceremony amboti kushira zvinoita kuti tese tive pamwe chete. Mambo mtasa ndinovada. Hati mama ramba kundidarira saka ndakutongo. Kana muchivada chitiratidza kuti munovada nai. Mambo mtasa tinovada. Mambo mtasa tinovada. Ndibatsire wenyu wane muda naimi. Mambo mtasa tinovada. Mambo mtasa tinovada. Saka imi mamudi unovamhoresa. Mambo mtasa tinovada. Mambo mtasa tinovada. Aiwa toda kutenda nditi angatiuchirei Profesa Maoko. Tasvika panguva zvino haisi mambo vari pano, mambo mutasa vari pano, hatisi panguva yekumbozeza nditi hero jira kufuka kana kudini kuwarira osi vambozvitaura kuti musazoti dai paipai vagadzirisa mhano chitotiudzai pari kureswa. Handitika
pari kugonekwa toti apa pari right handiti pakashata ngapanadzurudzwe nai ndosaka muri pano profesa vari pano kumberi uku utekwa-tekwa hwakamirira kupindura mibvunzo. Hatisi kutarisa mibvunzo chete, tiri kutarisa kunyange mamwe macomments atingave nawo. Mambo Mutasa, isusu takamhurwa zvisingaiti kuti maendeserei munhu, mabuditsirei munhu kuti aende kumuchato, kuti aende kurufu, kuti aende kunoita maprograms akasiyana pamusha pake. Asi isusu seZPCS ndo zviri kupupurwa neparefu kuti tinoda kuti munhu akwanise kudzokera kwaakabva naye. Saka hero jira kufuka kana udini, tiri panguva yemibvunzo. Ndakufarirai baba, tiri panguva yemibvunzo nemacomments. Vauchirireiwo maoko. Profesa vakatomirira kudadidza. I'm sorry, but I'm sorry. Ndazwa kufara ichirongwa ichi integration of our children, whether they are parents, they are relatives, they came from the community, vachazoti from community kana paramusha. I'm saying manically, sorry to say so. Zantata maybe I might offend others, but look at this offend. I'm saying manically, in terms of fundraising, we have so many minerals in Manicalage. We want a certain percentage to be provided towards the funding of this program, towards the integration of our children. Whether parents can have local paramosa or we are offenders, local one time I end up into the jail. You know, it guys also at this life, if you might like abuse. Those who don't want our parents to see most of my general officers, only saying out the willing to educate my inmates. Rather to get into society, don't have to have a power. That's how much can move. I said, that's one has it. I'm not again, Bobe food, with the raising, marry, then we end up breaking to what into the jail. For your information, the American function is a different. Penalonga is known of having gold. The government of movement the national. How did you find this program? You marry? Magadio, Botora, Nana papers. No, we have done that. That was one more. We need 3,000 to fund the program. What was that now? Benefited what? Community. That's my proposal. Chiazwa, if they will go diamonds, let that man also be channeled to that. Those are true. That's not to carry out. Otherwise, we choose issue a crime. On that fund one, we need to have the project. Even the issue of improving my jail, and now about correct error. That man should benefit. I'm sorry to say so. For example, even I went to Panyazura paper at Chief Amba, the technicians. We were discussing about minerals because I'm interested. Because somebody said, no, you find the Chinese are mining lithium there. I don't know that she's a technician. One of the guys, Akanotora Melo, Miku, and the Rana wanted to test lithium for you know, he discovered lithium monogold. Here, then this guy told the other colleague, my friend, this mineral, monogold. You know what happened? This guy went to go to the Chinese. There's gold in lithium. I told him, they took Buddhism. He was fired. They told him, I don't have to say about him. So, because of we don't have some of this knowledge about our mineral. Like that, Marriage, we took also part. But then I would if we were that knowledge, such income from our local minerals, they challenge to us because nobody can keep the community. That's my contribution. Thank you. Tirikumbira kuti pamene makuita contribution mubva mataurawo zita renyu kuti tirambe tichingozivana uye kuti from Taripo. Okay. I'm a human resources assistant
Anyway, ndakaona kubhoera. Makarova njere. Makarova njere. I'm sorry. Even though I'm not aware of the point of that opinion, chimtaka ndazokura wachitava kuti ngatinotori zvinopera nomu nasozisamangaleti tifande this program but ndoda kubvunza ZPCS muno here company an investment company inomirira bandiko renyu because kuCIO kune terrestrial holdings kuARMY kune rusununguko and makambani ari kutora nezvawo they are in partnership nemaminers akawanda. If you go to Shurubi, the army is there, CIO is there, through my investment companies are terrestrial holdings nerusununguko holdings. Ko imimi as ZPCS yenyu iri kupi because you cannot just go to Penalonga ongosika motuda mari yekufanda this program wanaona kutaura kudai because mind yao saka chiri kupa simba rekuti uye kutora chii why should I give you and saka isi kuti usabvunzwa mubvunzo iwowo ZPCS inofanira kuita investment arm inotocreata makambani oita go into partnership nemainvestors kurudyiwa mari kumai ami kudya mari CIO kudya mari asi imimi instead kuti mupinde mumining kune mari murima makebeji nokupesa makebeji isusu kuti move away kubva kuti kukomesa makebeji nekurima makebeji vaikoko endai kulipia kune vamwe endai kugoridhe kune vamwe endai kudiamond kune vamwe unoona zvakutaura zvese izvi hamunouyi kuchikumbira hamumbofuma kwai mukumbira mari yomutaura nezvayo that's 2 something million that you need for this program to ifamba. Divide that by 145 right now. Divide 2.1 million by 145 plus. One of my grades from an airport because if a kg is going for 145,000, so how many kgs do you need? It's about you just need 10 kgs. You just need 10 kgs of gold. Programming. You have to learn the motor, everything that you want to do. Now, please, programming that. Saka kana muinayo company hiyo haina maziwa. Ngaite chi kana musina form that company. Your presence in Penalonga, your presence in Shurubi, your presence in Masendra, iwe official. You need a proper government program. Taita izvozvo imimi ZPCS mukaita mamines maclaims anonzi ndezPCS vanhu vese ava muda kuita rehabilitate ndo chanoshanda kuchii moramba mutu adii mutu achinjanisa wese mutu achinjanisa wese mutu achinjanisa chimwe chinoita kuti munhu azozviite bhuru rejeri inyamuti anomuka arimo anoswera arimo worara arimo saka at the end of the day akupedzisira kuziva kuti shiri inorira na6 inguva yezviureyo shiri inorira na12 iri ureyo nhasi ari paduti na6 ndiofisa nhingi aripinda na2 ndinhingi nhingi ari off neshiri so it's easy for that person kuti anonge program yake because imimi hamusi kufunga hamutoziva kuti mufunga wake zvaamo kudhara is programmed kuti akutoziva kuti ndasifana nei saka kubuda kwake is easy kuita whatever ichada kuita mujeri is easy
because program yesejeri anayo musoro. Saka akambobuda kunze for 2 days akabuda kaino anodzoka program yachinja. Saka angorasika. Saka machances emajailbreaks anotachi mashoko. The reason why awande is because munhu akutoziva nebhutsu step chaiyo kuti uyu ndimende muchinobva uyu ndishefu nendi uyu munezika saka aiwa change that system. Zvinhu zvinofambira chakaita sei zvakanaka. Inini I believe kuti kana chinzi rehabilitate someone, you are not only rehabilitating his brain or her brain, and you are rehabilitating everything in that person. Unhu wake one, magarire ake alimo nepachabuda two, zvaari kuwana imomo nezvachanowana kubi kunze three. Akamukuwana zvakuda that person nyange akazobuda, there is no difference kuti angari mujeri nekuti ndakandisiri mujeri. It doesn't become a problem. Akuda kuchii kunze. Chechipiri ndechekuti ini ndamudhora munhu kuti I don't know kuti mukakachinja sei kana ndikadaro. Ngekuti vanhu vari kunzoko unozwa munhu abva kujeri takes pride in the fact kuti ndobva kujeri. Ukada unetsana naye iwe ndokudzokerera kujeri. Jeri handingoti ndokudzokerera kujeri kana kutama ndokudzokerera kujeri. Muona? Mentality yemunhu iri kuratidza kuti yakachinja here pakaenda kujeri nekusadzwa kujeri. Because akuona jeri sechinhu chinoita kuti upenyu hwake kunze kuti sei umire zvakanaka, ufambe, atyiwe, aite zvaanoda, which is wrong. Saka ndoti how can we counter that? Kuti munhu akudeko ukasina mentality kuti jeri rakanaka. Munhu ngaabude ikoko ndoti ini nhangu maybe kana munhu apiwa 5 years or 10 years. Why can't you change the program? Kuti the last year rake reservice raari kuseva is 10 years. That 1 year is dedicated just to rehabilitation. Kana kutombobuda naye kunze tidzoka achinoona ukuwa nhasa kubhuruwayo nhasa wachiita sei for the year kusvika mazokuti munhu tidzoka kuti munhu iyoyo become a better person. Ndokuti tizotanga kuda murehabilitate iye akuda muchii ngati part of his service, half of it should be dedicated to rehabilitation. Then the other half you dedicate kwa mtase mukumuswinyisa kwa kunita uya handisi munoita sei munokondera mvura ere natiri kuchaya kuchita sei kuti kana akuswinyiswa hanzi half of his service ngekuti ngaite sei ngaaswinyiwe azoti zvakadii zvakaipa, asi half of it yayo kufanira kuti aone kunaka kwekugara muchii kunze. Andizvo ndino ndakazwa kufara pamakatanga nyaya yokuti munhu akasombobuda achinoona vana achinoona mukadzi achidii achitotaura vakadzi nevana achidii ini gospel kujeni zvakafanira kuti uri kupa munhu chii kokora andizvo kuti izwa ndamwa imwa andizvo munhu yodi omwa akoti zvikumbitana isati yasvika kana pahuro ufati chini pa uvasvita what have you done to that person? Waraise appetite yake for that thing. Saka the next thing chapter say akuda kutotsvaga kokura zvakanonyanyisa kudarika zvakaidii zvakaita matosumudza nezvazvakarara andizvo. Saka ndoti izvo zvakanakira pakuti kuti munhu akamboona kudai mai mwana obati akamutarisa kuti mai mwana 6 years ndiri mujeri nokota ndakutombokuona asi vanhu havasi kutipa mukana wekundite sei ndimbozikamu hakuna asi ndaita sei ndakuona handina shamwari zvaita chitodzoka motikari handi what have you done? Maita kuti munhu aite neshungu yekuda kubuda kunze because you have dangled chinhu chaanodii chaanoda stage. Kana kuti mwana wake akatonda kupinda mwana kamwana kakuti bye daddy pfungwa dzake dzoti let me be a good boy ndidzoka kune chii kune mwana wangu ndione mukadzi wangu. So your program yakatikoshera isusu but chirongodiwa chete ndechekuti munhu asati adai mindset yake ngaiite sei ngaichinjwe
kuti kuenda kujeri chisave chinhu chinoshamisa, chisave chinhu chakanaka, chisave chinhu chekuti mutana wese munhu kana abuda mutana wese unotya kuti ndingadi adzoka. The fact yekuti munhu ari kuti akapinda wodzoka futi, and it means that person has kudzidza. So kana chimupa chingwa makuseni muchinjirei, mupe mangai makuseni, then muone kuti chiri kunetsa chii, chiri kuti aramba ari hardcore, nekuti aramba ari kuona kuti kurova munhu kana kuuraya munhu chinhu chakanaka, sei aramba ari kuona zvakanaka. It means pane something kona ramusiri kumubata. Inini vanhu vaitofunga kudhara vachitanzi pamwe pacho vanhu vakaitoti zvinhu zvaiva nauri kudyiwa zvazviri chii, zvazviri right. And mukatoona kuti uyu munhu habitual criminal haachachinji zvaari, andisika itai zvamunoita kuti zvinhu zvapera mari. Ndokuvaizoka paya kuti bambo ava wedhepo wanesa wapinda wabuda akapinda zvake chitatu bhatisa, anditi abhatiswa, anditi obhazi no more feelings, nothing, wando munhu tasova issue yakakura mucommunity. Saka tiri kuti kana munhu apiwa mukana, anditi ngaasarambe achingopiwa mukana. Svikai pamwe paya pekuti chii serofoni inoti chii access chii denied, andizvo ndizvo zvatikuda isuti munhu ngaapiwe chii mukana, asi mukana ngauye paunoita sei, paunogumira kuti bambo hamuiti, asi tinoda kuti community igare zvakanaka. Pano pangu kuti vamwe vanhu vamuri kubudisa ritori dambudziko kumadzisheni masabhuku. Kumusha munhu achimbobuda kwatone curfew because John wakadini wakazoka. So it means that person acharamba aine huru hwekufunga kuti ndiri shasha, but inotoda bvisa huru hwaunahwo kuite munhu akadini. Anyway, thank you very much. Musare zvakanaka. Kozi mufaro wandaita ndaraunda utoti aiwa toda kutenda nditi angatiuchirei Profesa Maoko. Kasvika panguva zvino haisi mambo vari pano, mambo Mutasa vari pano, hatisi panguva yekumbozeza nditi hero jira kufuka kana kudini kuwarira, osi vambozvitaura kuti musazoti dai paipai vagadzirisa mhaka chitotiudzai pari kureswa, nditi pari kugonekwa toti apa pari right, handiti pakashata ngapanadzurudzwe nai. Ndosaka muri pano, profesa vari pano, kumberi uku utekwa-tekwa hwakamirira kupindura mibvunzo. Hatisi kutarisa mibvunzo chete, tiri kutarisa kunyange mamwe macomments atingave nawo. Mambo Mutasa, isusu takamhurwa zvisingaiti kuti maendeserei munhu, mabuditsirei munhu kuti aende kumuchato, kuti aende kurufu, kuti aende kunoita maprograms akasiyana pamusha pake. Asi isusu seZPCS ndo zviri kupupurwa neparefu kuti tinoda kuti munhu akwanise kudzokera kwaakabva naye. Saka hero jira kufuka kana udini, tiri panguva yemibvunzo. Ndakufarirai baba, tiri panguva yemibvunzo nemacomments. Vauchirireiwo maoko. Profesa vakatomirira kudavidza. I'm sorry, but I'm sorry. Ndazwa kufara ichirongwa ichi cheintegration of our children, whether they are parents, they are relatives, they came from the community. I'm saying in Manpikale, sorry to say so. The church I maybe I might offend others, but look at this offending. I'm saying Manpikale, in terms of fundraising, we have so many minerals in Manpikale. We want a certain percentage to be provided towards the funding of this program, towards the integration of our children. Whether
when a parent kana mudoko noparamosa, oh, we are offenders, loko na mutati, one time I end up into the jail. Zvinoitika izvozvo hatizivavi, kune issue yemadrug abuse. Those without wakavapare kuti simhosva magerera aramba chingozara, maofficers oonetseka nekudini, nekuita educate ma-inmates. Tinozodzike zvemusociety toona kuti hapana zvichivabatsira. Ndazvakubatikana munhu achita ndakadzidziswa munhu asi ndamboti ngendibope futi kuti ndiridzidze chii mare then we end up breaking to what into the jail. For your information, Paramedica function is a Penalonga is known of having gold. The government of Women International. How did you fund this program? Money? Magadio, Botorama, none of papers. No, we have done that. That was one over. We need 3,000 to fund the program. What was that now? Benefited what? The community. That's my proposal. Chiazwa, if they will got diamonds, let that man also be channeled to that. Those are true. That's not to carry out it. Otherwise, you choose issue a crime. On that fund one, we need to have the projects. Even the issue of improving my jail, and now back to correct error. That man should benefit. I'm sorry to say so. For example, in I went to Panyazura paper to Chifamba. The Mama technicians. We are discussing about minerals because I'm interested. Because somebody said, no, you find the Chinese are mining lithium there. I don't know that she's a technician. One of the guys, Aganotora, Melo, Miku, the Rana said, wanted to test lithium. You know, he discovered lithium monogold. Here, Romania. Then this guy told the other colleague, my friend, this mineral, monogold. You know what happened? This guy went to go to the Chinese. There's gold in lithium. I told him, they took with some He was fired. They told him, I don't have to say about him. So, because of, we don't have some of this knowledge about our mineral. Like Samuel, Marriage, we took also part. But then I would if we got that knowledge, such income from our local minerals, they challenge towards this because nobody can keep the community. That's my contribution. Thank you. Tirikumbira kuti pamene makuita contribution mubva mataurawo zita renyu kuti tirambe tichingozivana uye kuti makazviita. From California. Okay. I'm a human resources assistant. Anyway, the government of Puera. Makarova vachire. Makarova vachire. I'm sorry. Ini ndiro kutaura nekubvunza zvakatokura zvakanyanya. Chekutanga ndazwa wakura wachitaura kuti ngatinotore zvinhu kupera nomo masources amanagament tifande this program. But ndinoda kubvunza ZPCS. Munowa here company, an investment company inomirira bandiko renyu because kuCIO kune terrestrial holdings, kuARMY kune Rusununguko, and makambani ari kutora nezvawo they are in partnership nemaminers akawanda. If you go to Shuruki, the ARMY is there, CIO is there, through my investment companies awe terrestrial holdings neRusununguko holdings. Ko imimi as ZPCS yenyu iri kupi? Because you cannot just go to Penalonga. Almost a month to the money to fund this program. One out of the because my idea, Sakachu Pasima would be a motor. Why should I give you? And Saisu Truti, Kusa Puzum to you, ZPCS, in for an investment arm. In order to create a company. My company waiter go into partnership. Nema investors.
kurudyiwa mari kumaini amiri kudya mari siyaiwo kudya mari asi imini instead kuti mupinde mumaini kune mari murima makebeji nokugesa makebeji isusu kuti move away kubva kuti kukomesa makebeji nekurima makebeji vaikoko endai kulipia kune vamwe endai kugoridhe kune vamwe endai kudiamond kune vamwe munoona kuti zvakutaura zvese izvo hamunowi kuchikumbira hamungofuma kwai mukumbira mari yomutaura nezvayo that's 2 something million that you need for this program to ifamba. Divide that by 145 right now. Divide 2.1 million by 145 plus. One of my grades from an airport because if the kg is going for 145,000, so how many kgs do you need? It's about you just need 10 kgs. You just need 10 kgs of gold. Programming. You have to learn the motor, everything that you want to do. Now, please, programming that way. So, I do kana mwinayo kama ndio haina mazimu. Ngaije chi mazimu. Kana musina form that command. Your presence in Penalonga, your presence in Shuruku, your presence in Masendra, iwe official. You enter a proper government program. Taita izvozvo imimeze PCS. Mukaita mines, maclaims, anozideze PCS. Vanhu vese ava muda kuti rehabilitate. Ndo chanoshanda muchini. Mona mtu achinjanisa wese chimwe chinoita kuti munhu azozviite bhuru rejeri inyakuti anomuka arimo anoswera arimo worara arimo. Saka at the end of the day akupedzisira kuziva kuti shiri inorira na 6 inguva yezviurewo iyi, shiri inorira na 12 irurewo iyi. Nhasi ari paduty na 6 ndi officer nhingi, aripinda na 2 ndinhingi, nhingi ari off neshiri. So it's easy for that person kuti anonge program yake. Because imi munhu hamusi kufunga, hamutoziva kuti mufunga wake zvaamo kudhara is programmed kuti akutoziva kuti asifana nemi. Saka kubuda kwake is easy. Kuita whatever chada kuita mujeri is easy. Because program yese jeri anayo musoro. Saka akambobuda kunze for 2 days akabuda kaenda anodzoka program yachinja. Saka angorasika. Saka macharges emajailbreaks anoita chii mashoko. The reason why kuti awande is because munhu akutoziva nebooth step chaiyo kuti uyu ndimedza chinobva uyu ndishefu nindi uyu munezika saka aiwa change that system. Zvizvo zvinofambira chakaita sei zvakanaka. Inini I believe kuti kana chinzi rehabilitate someone, you are not only rehabilitating his brain or her brain, and you are rehabilitating everything in that person. Unhu wake 1, magariro ake alimo nepachabuda 2, zvaari kuwana imomo nezvachanowana kubi kunze 3. Akamukuwana zvakuda that person nyange akazobuda there is no difference kuti angari mujeri nekuti ndakandisiri mujeri. It doesn't become a problem. Akuda kuchii kunze. Chechipiri ndechekuti ini ndamudhora rangu ndekuti I don't know kuti mukakachinja sei kana ndakadaro. Ngekuti vanhu vari kunzoku unozwa munhu abva kujeri takes pride in the fact kuti ubva kujeri. Ukada unetsana naye iwe ndokudzokerera kujeri. Jeri handingoti ndokudzokerera kujeri kana utamani ndokudzokerera kujeri. Munoona? Mentality yemunhu iri kuratidza kuti yakachinja here pakaenda kujeri nekusadzwa kujeri. Because akuona jeri sechinhu chinoita kuti upenyu hwake kunze uite sei umire zvakanaka, ufambe, atyiwe, aite zvaanoda, which is wrong. Saka ndoda how can we counter that kuti munhu akudeko asina mentality kuti jeri rakanaka.
munhu ngaabude ikoko ndiriti ini nhangu maybe kana ndapiwa 5 years or 10 years. Why can't you change the program? Kuti the last year rake reservice raari kuseva is 10 years. That 1 year is dedicated just to rehabilitation. Kana kutombobuda naye kunze tidzoka achinoona umwe nhasa kubhuruwa nhasa wachiita sei for the year kusvika mazokuti mutidzoka kuti munhu iyoyo become a better person. Ndokuti tizotanga kuda murehabilita iye akuda muchii ngati part of his service, half of it should be dedicated to rehabilitation. Then the other half you dedicate kwa mnasei mukumuswinyisa kwa kunita uya handisi munoita sei munokondera mvura ere natiri kuchichaya uchasei kuti kana akuswinyiswa handisi half of his service ngekuti ngaite sei ngaaswinyiwe azinoti zvakadii zvakaipa, asi half of it yayo kufanira kuti aone kunaka kwekugara muchii kunze. Andizvo ndino ndakazwa kufara pamakatanga nyaya yokuti munhu akwanisa kumbobuda achinoona vana achinoona mukadzi achidii achitotaura vakadzi nevana achidii ini gospel kujeni zvafanira kuti uri kupa munhu chii kokora andizvo kuti izwa ndamwa imwa andizvo munhu yodi omwa akoti zvikumbitana isati yasvika kana pauro ufati chini pa ufasita what have you done to that person? Waraise appetite yake for that thing. Saka the next thing chapter say akuda kutotsvaga kokura zvakanonyanyisa kudarika zvakaidi zvakaita matoro somudzani nezvakarara andizvo. Saka ndoti izvo zvakanakira pakuchi kuti munhu akamboona kudai mai mwana obati akamutarisa kuti mai mwana 6 years ndiri mujeri nobota ndakutombokuona asi vanhu havasi kutipa mukana wekundite sei ndimbozikamu hakuna asi ndaita sei ndakuona andika shamwari zvaita chitodzoka motikari andi what have you done? Maita kuti munhu aite neshungu yekuda kubuda kunze because you have dangled chinhu chaanodii chaanoda stage. Kana kuti mwana wake akatonda kupinda mwana kamwana kakuti bye jaji fungwa dzake kuti let me be a good boy ndidzoka kune chii kune mwana wangu ndione mukadzi wangu. So your program yakatikoshera isusu but chirongodiwa chete ndechekuti munhu asati adai mindset yake ngaiite sei ngaichinjwe kuti kuenda kujeri chisawe chinhu chinoshamisa, chisawe chinhu chakanaka, chisawe chinhu chekuti mutana wese munhu kana abuda mutana wese unotya kuti ndingadi adzoka. The fact yekuti munhu ari kuti akapinda wodzoka futi and it means that person has kudzidza. So kana chimupa chingwa makuseni muchinjirei mupe mangai makuseni then muone kuti chiri kunetsa chii chekuti aramba ari hardcore nekuti aramba ari kuona kuti kukurwa munhu kana kukuraya munhu chinhu chakanaka sei aramba ari kuona zvakanaka. It means pane something kona ramusiri kumbata. Inini vanhu aitofunga mudhara vachitanzi pakuvacho vanhu vakainoti zvimwe zvaiva navari mudhwa zvazviri chii zvazviri right and mukatoona kuti uyu munhu habitual criminal haachachinji zvaari andisika itai zvamunoita kuti zvino zvapera mari ndokuvaizoka paya kuti bambo ava werepuwanesa wapinda wabuda akapinda zvake chitatu bhatisa anditi abhatiswa anditi obhazi no more feelings nothing wanowo munhu tasova issue yakadi yakakura mucommunity anditi saka tikuti isusu kana munhu apihwa mukana anditi ngaasaramba achingopiwa chii mukana svikai pamwe paya pekuti chii serofoni inoti chii access chii denied andizvo ndizvo zvatikuda isuti munhu ngaapiwe chii mukana asi mukana ngauyeuine paunoita sei paunogumira kuti bambo hamuiti asi tinoda kuti community igare zvakadii zvakanaka. Pano pangu kuti vamwe vanhu vamuri kubudisa ritori dambudziko kumadzisheni masabhuku kumusha umwe munhu achimbobuda kwatone kefyu
because John wakadini. So it means that person acharamba aine uhuru hwekufunga kuti ndiri shasha, but inotoda bvisa uhuru hwaunahwo kuite munhu akadini. Anyway, thank you very much. Musare zvakanaka. Ine support program organization organizations ari muno munhu iye ngaitwe re-employed. Zvinogona kubatsira because vangani vachakwanisa kunoita successful kunoti atanga company yake yova successful. Vanhu vari kusungwa vakawanda. One prison inogona kutakura 6,000 inmates. Kuti tiite 6,000 companies dzema-inmates tabuda kuti vanhu vaite successful. Mumwe akangoita zveaccounts ndo zvaakanoziva. Vashoma vanoziva mabasa emaoko anozova sustainable kana vachinge vabuda. So I think those are some of the areas that we need to be looking for. Ndo zvinhu zvatiri kuona isusu tine program inonzi Tinzwewo yatakatanga manje manje yekuti tiri kutora ma-inmates tichibuda nawo vachinoonana vachinokumbira regero nehama neshamwari yatiri kuita. But we are actually seeing kuti pane that challenge yekuti taenda naye aacceptwa nemhuri paari kudzoka angari accountant haachakwanisa kunoita accountant because ane criminal record. Anoda kutanga kudzidza chinhu chinyowani. What is it chatinokwanisa kuita naye munhu chinova successful kana tisina enough funding. Thank you. Thank you. Ndingotibatebata pane zvinhu zvataurwa kuti ndingowedza kujekesa. Chokutanga nyaya yataurwa naMambo Mutasa. We feel very much encouraged because madzishe edu kana vachida kushanda nesu seizvi tinofara zvikuru. Company, for your information, company yakubvunza chokwadi presence inayo. Tine company inonzi PQI inonzi Pamberi Kubekani Investments. Tinayo inoshanda nema-organizations akawanda, inoshanda nemamwe mabusiness akati wandei. Asi sekutaura kwavaita kuti kana iripo pamwe haina mazino, yaitoona kuti kana ine toothache haangafiliwe here mazino evanhu. Toona kuti haina zvimwe zvaingati vati chandinakidza kana kuti chatifadza ndechekuti vati ticonsulte tishande tose, tinokubatsirai kuti mubatane nemamwe macompanies anogona kukubatsirai. Saka company iyoyo iripo kuitira kuti for some stakeholders who might also want to assist through that investment company, you are free to do that. Maka muchinobva vanoziva company vanoziva. I think talking about projects in that same company here in Mankind. Right, saka ipapo vataura nyaya yekutswinya kune vasungwa vamwe vanoti kana achitobva kujere anobva adada nazvo, otouya achitotyisidzira vanhu kuti inini ndakabva kujere ndogona kudzokera kujere kwacho. Yes, vanofungisa imwe engagement yatakamboita nerimwe group. Panga paine vamwe vanhu vakazosagesta mitiro kuti imwe magadziri inoita sokuti machinja maitiro amaita nevasungwa kareko. Akakuudzai kuti shamwa haingi appreciate ndiani. Vasungwa venyu vane manyanyakuru chipi. Umwe akanditi unoziva kuti ndakakutarisai prisons ndomwe mukuru wangu wekuyafusa akati prisons munyika mazuva ano zvakaita sokunge kuti mwana chaiye ari kuyunivhesiti ka anotori nemore restriction than an inmate ari mujeri. Right. Yeah. Vafundisi ndomunga mungandibvunzira kuti uyo akataura kuti akakuziva kuti shamai rehabilitation ndiani, akabva akota bhaibheri akati Jesu paakapinda mutemberi awana muchitwa marabishi akadii kupfugama akanamata. Akaambotora shangu pazhe akauya akarova vanhu kusvika vanhu vabuda muyamuya. Makazombodzokерwa here mukaiswa madhokororo muchechi makabva maita right handika. Saka prisons makaise tuko mabhatanstick tikati right.
Yes, we do challenges. Asi munomboziva kuti jere rine karangiro karooreka. Saka nyaya yemabhatani stick tiri kufunga yataurwa namavhandi. Takutozama kufunga nezvayo zvaumana katodzokera zveiri mumabhatani stick. Imi maminoti munofungei mastakeholders. Totora here mabhatani stick tidzokere nemabhatani stick mujere. Asi chokwadi chomunoziva ndechekuti izvozvizvi kutora munhu asati ambopinda mujere kuenda naye muchigrupi maximum muya wasungwa kunzi zveshwa watongwa 40 years in with labor. Ndichikuescota uchipinda muya kazhinji face yangu inenge iri very indifferent because ndisina zvekutaura naye nguva iyoyo. Anopinda mujere muya pendinovhara dhori yari amunonyepa anotadza apafambira vapanokusvikapo anenge akuda kukambaira nekupera simba. Anobreka down musungwa, anobreka down kupera kuti zvokuti tinozoti tagara naye muchiona taakutaura nyaya yekuti vasungwa dai tachivapa mikana tinenge tabva navo kure. Pamwe pacho tinzwisise zveshwa tatabva naye kure ende unenge akabreka down zvokuti marehab officers anozotanga kunongeredza papari kuzama kuzoreredza munhu uya kuti aite mukazoona akusimaira akufamba achiuya achiimba sezvavanga vachitaura zvinoita zvokuti nguva iyo tinenge taakutya kuti tikaramba takabata bhatani stick anoramba achititiza ende tinenge tisingakwanisi kana kutaura hatizotauri naye. Saka tinenge takuda kuti achiuya mudhuze tichiuya naye mudhuzewo nemi kuitira kuti paanozobuda sokutaura waita chief mutaza chokwadi tinozoti kana vakundobuda ndopetinozotanga kuuya navo kumuri. Kune inonzi parole yataurwa yanga ichiitwa migrepre naprofessor. Parole is a system yetichaedza kuti inyanye kubatsira strength vasungwa kana vari towards their peace vakundobuda jeri nokuti ndo petinenge tichavabudisa mumajeri toramba tichivasupervisa vari paisa. Ndo pega petichabva nokuwana access to any inmate akuda mujeri because sentence yake inenge isati yakuexpire. Tinozomusiya zvachose musi unoexpire sentence yake asi tichange tichianda naye necommunity zvokuti community inenge yaane mukana yekutaura nesu over magariro akaita kana kuti behavior yake mucommunity imomo. Right. Pano vataura futi kuti zvimwe zvaitwa nevarungu zvazvizve kupota muchingoshunya but panovono kuti ukazonyanya kutsunya umwe anobva aita harden zvokuti unenge akuti shambo yake ndomuziva mudharaunda ngwama yake ndoiziva kuti always anondirwa nepapa. Saka what I will simply do anongotenza ipapo nyange ukamukwidibira sei akangopatenza zvotopera zvoti angapedzerwa pasisina hana zvachanditaura. Right. Then tinotenda zvikuru nevanhu vataura nyaya yekuti imborevisa yemarehab programs iyoyo ichokwadi. Even commissioner general wedu vari kuramba vachingotiti imimi vanhu you are not researching enough. I think marehab programs edu ane problem. Tingadai tisina that percentage yakakura kudoro yevanhu vanodzoka jeri. Saka this is what is in the process. In fact, our new act encourages us to look at those programs and to try and come up with issues anobvumika mucommunity kuti kana mukadai munhu zveshuwa anoona kudzokera musociety akararama zvakanaka. Ndinotenda stereki parliament wataura nyaya yekuti dai hurumende nemabhengi vamboita allow tax payment grace period kana munhu apuwa loan yekuti maybe aite business. Is it true madam kuti zveshuwa kana munhu ukapuwa business ukapuwa mari nyange dai uchigona business sei ndikangoti pandinongobuda ndichinodai my first sales dzakutotaxwa imwe nguva zveshuwa it makes a lot of sense from your contribution that ndikaona grace period kokuti maybe ma tax concessions anozoconsiderwa after a period of time
kuda zvinoita kuti ndiite build a little bit so that handizodzoki futi ndinokurumidza kubreka even in business. Saka those are very good examples. My issues atiri kutora seriously and we are going to consider them as ZPCS. Right. Correct. Our statistics zveshwa re-offending may not be very correct because of the lack of biometric systems. It's true. Your observation. We tried, but like you rightly say, kana pasina biometric system, musungwa akauya achinzi John Dove Panama akazoenda uko akanosvika akuzi Peter Dove. Kana kusiri kujere kwaakamboenda kana kuti akasaonekwa nomusungwa umwe akambopika naye hakuna anomboziva kuti is a repeat offender. Saka for that reason our statistics dzinobva dzatoita okay, but it's something that government is promised to rectify now. Maybe before the end of the year tinoita electronic management systems that will be managing my statistics nema programs so that we know who is who. Musungwa akangopinda mujeri achidai it has to show kuti akambouya mujeri here kana akambouya akauya achinzi hani uye akauya nemhosva ipi takukombera nemhosva yaari kupika izvo. Ma-rehab programs kana mukatarisa ezvino tiri kushanda nema-universities vari kuzama kutibatsira on rehab programs because pane vari kuita agreement yekuti it's not always that inmate akauya momudzidzisa carpentry mofunga kuti zvinobatsira. It's not always that kana mamudzidzisa mechanics atobho. It's not always that kana mamudzidzisa vat atobho. Kune vanouya alright, kune munhu anouya ane masters yake yefinance and akauya akaba kujero akaba kubasa kwake auya he is a highly qualified person academically, he comes to prison. Momudzidzisa carpentry, right? If you don't teach him carpentry, then what rehab programs do you then offer? You see university my university professors ekunoshanda nawo pauniversity of Zimbabwe vakati you may consider what they call crime specific rehabilitation programs. These will make you identify that which pushed the person into committing crime and then try and address those issues. So we are working with them to try and see if we can make a breakthrough. It's a bit tricky because Shanda no and the moon will always show you a wrong face. And Anotongo very wrong impressions, and you end up believing him, and yet perhaps you are not even addressing anything. So with Akabuda Pajel everyone is represented. In the majority of cases you will meet a magistrate in prison. You will meet a lawyer in prison. You will meet a prison officer in prison. You will meet a soldier in prison. You will meet a police officer in prison. You will meet a minister. You will meet a minister in prison. Then can have jail much and then it's a woman Cambridge. It might not work. We are considering all those issues as prisons. And by discussing these things with you, so that we put it from that perspective, therefore, what is it that we can do and what is it that we can look at as prisons to try and make sure we curb this or we will make a stop to this vicious cycle. And it, right. My spiritual considerations are this one in most of the inmates are not spirits in pollution. But it's now they are doing it, but perhaps he is not always bad. According to the problems that I face as an individual. But what I'm going to see as because when I right, but then perhaps I get you. Yes, the normal food is well, but this is the reason why you want to while still now around food is well, we still allow our food is well, we let us to come in and assist and work with them to try and stop this spiritual issue. Pray for them,
try and make sure they realize where they are wrong and correct it so that maybe madzinza ayo mushaya nemaspirits mamwe anotitererera asiyane nesu. Saka ndinotenda zvikuru nedzidzo yedu so far. I don't know, Professor Karapaine, from what is contributed, you can add one or two comments. Thank you. Vauchirevo maoko. Regerai timbonzwa tafanaiza ma-stakeholders vakazvipotitaurei. Pamusoro inini ndandikuda kubvunza mubvunzo kuti zvonei ZZPS ma-inmates tashanda nawo asvika pastage yekuti akubuda as company hatigoni kuziva kuti munhu wakubuda. Imimi ndimega munenge muchiziva kubuda kwake because company hamudisclose kuti anobuda musi wakati, but isusu tichishanda naye achishanda zvakanaka, ane experience nekambani yedu, but iye anenge achitotaura kuti achishanda anenge achitove neinterest yekuzodzoka mukambani. But chandikaona chimwe ndechekuti ZPS munhu anogona kupika jeri ari kumanikanet iye achipazaka. So first thing chaari kuda kutanga anoona mhuri yake kuti azodzoka kumanikanet kukambani yaaisenzera iyoyo. One, employer wake haasi kuziva kuti munhu iyoyo abuda. Isi tozongoziviswa kuti vanhu vaye vakabuda nhingi takuripresa, but vanhu vaye vatone experience yekushanda nemaoko avo, ende mumwe anenge atori neinterest yekuti ndikuda kudzoka pakambani. Tinopaita sei kuti imimi nesu neuyu dhati rambotaurwa ndiani, tinoita sei kuti tive nelink yekuti munhu uyu timudzose, nokuti as we stand now isusu kambani kwedu tinoramba tichipuhwa ma-inmates aditi, tapuhwa ma-inmates, tapuhwa vamwe uyu abuda, but pari kuramba pachiuya ma-officers anenge achitarisa kushanda kwake. Hazvizogoni here kubatsira kumutarisa kwanga kuchirehwa kuye kusvika temu yake yekutariswa kuti ari kufamba sei necommunity nekuprisons inenge ichitoona kuti nokuti panenge paine vamwe vachiri ma-inmates but pane ma-officers ari kutotarisa kushanda kwake necommunity. Isusu sekambani nevecommunity vari kutoonawo kugara naye kwakanaka nekuita zvese izvozvo. Hazvigoni here kubatsira kuti isusu dhati bhodho riyeri haritibatsiri here takaretiri pamwe chete. Ini ndomubvunzo. Maoko maoko. Okay, vazvita henyu contribution yangu kunyanya sikungo chekutanga ndingobvumirana nezvese zvataurwa mukati momu, and ndichifarira the idea yacho yekuti zvazosvikawo kwatiri ma-stakeholders, nekuti taingozikanwa pakungokumbirwa ma-donations kana kuine zuva ravo prisons tongoendeswawo zvishoma izvozvo tisinganyatsoswededzwa padhuze nema-inmates nema-ex waya. Saka ndazvifarira hangu maideas ese ataurwa ese I think anoshanda, asi ndakamirirawo kuti tiri kutourism and hospitality. Dai zvaiita kuti ikoko kuprison pamunenge makuziva zvishuwa kuti vanhu havakuda kupedza vada kuita sei, identify kwavanhu kuti vanomboda nezvechii, vanofarira chii, nekuti zveshuwa kwataura nyaya dzemaministers mapolicemen chichi vanogona kuva ikoko, even ma-stakeholders futi anogona kuwanikwa ari ikoko futi
asi mukanga musina kuidentifya munhu iyeye akuda kubuda kuti zvaakuda kuenda anombofarira chii chacho zvii zvaanoda kuita zvichida mukaidentifya ndopamunogona kuzotitsvagawo isusu like afarira zvehospitality like isu tine school of hospitality tine hotel anogona kuuya akatrainwa atova necertificate yake regrade school akutozwa kuti kana akada kuenda kupi anogona kushanda anogona kuita attachment tiinaye tichiona kuti munhu akaita sei togona kutomubatsira futi akutanga kana business rake kana pagrowth point kubikawo machips nezvaanenge ainazvo even kutovafambira kuzongoona kuti zvatoita mastudents kuti uya akazoguma aita sei akupi chingobatsiranawo zvakangodaro chero nekuti futi sabatsire futi iye ega sometimes pamwe mukadzi wake kana vana vake vanogona pamwe vachitogona kubatsirika dangungodhirana iye chete munhu wani iyeyo nokuti anogona nguvangowo mvura nimweya inonetsa nangomaedza nezvavakamutaura kuti unoedza kuvabatsira kuvaita sei asi munhu then nyaya yeforgiveness even in the bible zvakanyorwa 70 times 70 it's a process kuti munhu anyatsonzwisisa kuti ndakapara mhosva yandifanira kunochidzoka nango maita sei asi munhu iye anogona kuramba achiita sei achida kuramba achidzokunhu saka zvinokuda tibatsirana pamwe chete imimi vacho nesu isusu vanhu mucommunity pasina izvozvo zvechokwadi zvinogona kuramba zvichingoneka zvoita kunge zvinonzi pamwe zimbabwe iri very poor panyaya yekuchengetedza vasungwa ndotinogona akukombera nejeri kusouth africa akukombera nerimwe jeri kana kuti kudini zvakambofanana usungwa chete asi panokuda kuti paoneke kuti zvoitwa sei. Thank you very much. Chabanana 15 minutes to the top and anotaura mubve vati kuti vakati wadei. Zita rangu ndiripawo Brian Misi, am social worker by profession, ndinoshanda kumarehab. Ndanga ndichida kubatsira pamubvunzo wabvunzwa napastor, handichazivi zvangu zita rawo. But wati tinoita sei nemacompanies anoramba achiita sei anodhinaya maclients anonga aine mhosva kana kuti munhu ane criminal record. I was thinking it would be wise for PAREF to have a policy, work opportunity tax credit. Inobatsira izvoni kubvisa kana kudhidhakta mataxes kumacompanies kana kuhamba ma-allowances kumacompanies anonga achihaya ma-prisoners kana kuti ma-convicts. Zvinovabatsirawo kuti chinyi paite wawane ma-workforces kana kuti wawane vashandi vakawanda vanonga vakapara mhosva. Saka mukapawo macompany ma-deductions kuma-tax kana ma-certain allowances zvinotibatsira kuti ma-convict akwanise kuwana mabasa aita basa. Paya kunayo manje zvikuita zvichifaya nditi saka tikapapana chimwe tachigadzirisa chiri apo. Pamusoro inoitwa Maibizi chishanda ndiri paMutare Girls High. Ndanga ndikufunga ndakagara ndiri kuti even ndofunga tese vazhinji tiri maKristu atiti tinozwa minamato inonamatwa nemunhu wese kuti ivaiwo nevari majeri. Vamwe vari kutotongerwa nemhosva dzavasina nekumbopara. Ende tabva tatozvinzwa muri kupinda vanhu vane maprofessions akasiyana siyana. Vamwe vatori pamwe very innocent, vamwe akazongoitawo a victim of circumstance. Asi tiri kuti vamuda, inini ndiri kuona zvangu kuti tidzidziswe mumakommunity zvino. Chirungu chinototaurawo zvakare kuti better the devil you know. Munhu akutya kudzokera kunharaunda kwaari nekuti vanhu vari kutadza kumutambira. Bhaibheri chairo rinototaura kune mwana muparadzi akanoita zvaakaita zvichida nemuono ndizvo akasiyana zvaaita achitya achifara asi adzoka anotambirwa zvakanaka. Ndofunga ndozvatiri kutadza izvozvo nokuti kana munhu azosvika uyu akurejectwa mucommunity muya muya nepo pamwe akatoendwa vatori innocent sokutaura kwatiri kutoita. Kana akaona rehabilitation pamwe zvaakutotadza kushanda. Ndoda kuti ndiedze kutaura ndakamirira kueducation rekaenda kutendei maichinobva isu paMutare Girls High kukomborerwa unozozwa vakati chikoro
vanhu varikutotadza kubhadharira mafizi andimuziva. Pane paimbofambwa vachiuya veprisoners vanhu vari kudzidzisa vanhu vachirehabilitate zvinhu zvakasiyana siyana. Ndandichikurudzira kudai manyatsokuita netsimba kuti mufambe maschools tisapotana semaministries. Vanhu apo vanouya vamwe vacho maezatachizi kana kuti vari kuuya vachitoita mabasa akasiyana siyana. Pane pokuti muzama mugovernment kutipe mabasa panoda maquotations nezvakasiyana siyana. Isusu manje toenda kuti zvoti aiwaka ngazvitaurwa mugovernment kuti ndipowo first preference handindizve kuministry so that tinobatsirana. You find kuti mari iri kubhadharwa kana ndikati senge izvo zvida kutotenda pagirls yacho kutopindisa chikoro ndakatosapota prison services vatoripawo komana izvo vanga vakapfeka orange ende vachisvika zvirikutaurwa izvozvizvi chandinodya lachiyo ndoyavari kudyawo zvakare vakudzeka. Toda kuedza kusapotana isusu whatever we pay tiri kubatsirana handindizve zvichabatsira kuvandudzawo zvakare magariro nemaresources emaministries. Thank you, ZPS. Tikuona zvakawanda straight. And pamwe pacho vachiuya pamwe taimbotya mazokutanga kufungoti munhu ane futi ndofunga ndo maofficers ake ufungoti asi takazodzidza kwaona kuti aiwa vanhu vanenge vatorehabilitate kwavafamba vanenge vachitozviziva. And isusu try kumikisa navo tichitotoraonawo zvakanaka handindizve tinotodawo kuti dzidziso iyoyo zvinhu zvakakosha. Otherwise takanangana nehpc yatinayo maresources zvinhu zvacho tinazvo asi pamwe munozoona pamwe tinenge tichihaya tichitorawo vanhu vanotidhurira. Otherwise munotoona tikabatsirana takadaro tichibatsirana as ministries even namafizi masikuzo aakwire zvakanyanya mazvita. Ine ndira pane pataurwa na Tete vari kuti vakaenda nemumwe akazonzi uya mumiziere imba maidi. Ndinofunga kuti panenge pasarira panenge pasina kuitwa basa zvakanyanya. Chinhu chekutanga ndechekuti vanoona senge zviri nani kuti munhu apara mhosva munharaunda asati abuda kana period yake yekubuda yakuda kukwana pamboita kana kuti represents vanomboenda to the community vonotaura nevemumacommunities kuti vamugashire. For an example, munhu akaba mombe 4 or 5 munharaunda, munhu anonga achine bitterness mumwoyo make kuti akabirwa mombe nakuyo. Saka paanodzokera vanhu ivavo havakwanisa kuenda kuna maaccepta. 1, 2, the media kuti vatibatsire zvakanyanyisa kuti maissues erehabilitation anga achibuda zvakanyanya pamedia. Sekutaura kwaita kuti pane yakambobuda vakaenda kumaroro. Saka kune vasingakwanisi kuona patv, kune vanokwanisa kuerenga mumanewspaper, kune vanokwanisa kuerenga pasocial media, kune vanokwanisa kuteerera Diamond FM kana kuti Mani FM. Saka vese vari mumamedia vese media houses vese vakakwanisa kunge vachibudisa nyaya idzodzo kuti vanhu vese kukwedwa pasi vange vachiziva kuti prison yane muono wakadai kana kuti munhu achinge abuda anokwanisa kuzogashirwa mucommunity angogarawo semagariro atati chimboita naye asati apara mhosva. Makadizvi zita rangu ndinoti Ishmael Mangwarira ndabva kuZimbabwe Merits Commission. Ndoda kupindura pataurwa nomufundisi ataura nenye kuti havasi vanhu vese vanokwanisa kuzoita ma-entrepreneurs kana vabuda mujeri. Shuwa pane policy yepi munyika medu ukaenda unotsvaga basa after wabva mujeri unotanga kuti mafingerprints ende mafingerprints paanotariswa kuona kuti wakaona kuti wakamupara mhosva kana wamubika jeri hauchawani basa. SeZimbabwe Merits Commission last year taona chichemo chekuti right yemunhu ikutombunyikidzwa munhu ane kodzero yekungotsvaga ndaramo yekurarama nayo kana apinda mujeri tobva tamuti ndova semuenzaniso munhu apinda mujeri ane 21 years takutogwinywa kuwesa kuti mafunoshanda ndizvo inini senyi zvimokwatizvikuona ndika chakuini pamaservices nyika. Saka zvandakasikirwa namacho ndiservisi nyika zvendipe maservices nyika zvotofa here nekuda kuti ndakapinda jeri tine 21 years. So ndakaita develop advocacy paper re-expungement of criminal records. Takaengeja ZPCS yacho, tikaengeja ma-ex-inmates, tikaengeja ma-employers nema-CSOs
takadzisira tasangana nawo Marange venyaradzwa vakatibatsira maemployers vanaboda timbers vakatangana takaona kune challenge one zvakaita tsvakurudzo dzedu. Challenge iripo ndeyekuti nyangwe zvikanzi wakadzidza sei wazobuda basa akaemployiwa kutangana neakaemployiwa boda timbers unoemployiwa as general head ndikunyemberi waMarange ndozvatakaona urongotorwa kumabasa aya ndopatunzi pataurwa nezvecrime specific intervention haasi munhu wese anongoda rehabilitation yekuti tingomba mabasa emaoko. Umwe ndeaccountant, umwe akaita topebhomuseji akatsika munhu achidhiraivha mota yake upenyu hwatoenda nepamwe anditira wotonzi iwe uri doctor uchatopractice zvachose zvakaoma. Saka expandment criminal record expandment redu yatakaita rapa advanced stage right now ndikufonerwa newasungwa wakobvunza zvavapi ndikuudza kuti zvaakuita because yakaenda kupariamenti. Saka nyaya yakugadziriswa ndinokutenda. Right, thank you. Ndinoitwa Marange ndiri nehanji yamambo, saka toda kutenda mambo vari pano. My first concern is about continuity. The board is constituted for Harare. Are you going to superintend everything, the whole of Zimbabwe? Or we are going to have a provincial committees, district level, so that panete continuity. Kazhinji zvakanaka zvinofa because hapana business continuity plan. The professor and the commissioner goes with the dream, even isati yasvika to the grassroots. So as we launch and we try to develop, let's look at that continuity plan. And continuity plan works best when it is cascaded down to the grassroots. Then the second one is related to what you were saying. Inmates anonga top offender in certain areas, they also need that mindset change or mindset education kuti hauchagoni kuita accountant bamukoma makabe kubank. Saka chitofanai kutodzidzire kurime makabeji. Makaita child abuse muri teacher, hamuchagoni kudzokere kuita teaching. Degree re-teaching remakaita harichaiti. We argued over this issue some years back, but last year I was so disappointed. One former teacher was deployed to education, he raped the student again. Yeah. And people were quick to say, this is school yaka employ a convict and akamboite child abuse. So as we reintegrate, let's be honest with these people. Sanya yabata tichakurwirai kusvikira makuite mabasa enyu pana asikachaiti. Let them appreciate kana watombotizira watotize pamusha kwenu koororwa kumwe hauchagoni kuchata uine void ratobva. Saka let's teach them so that they appreciate the new status quo yakundibvisira mamwe ma-privileges. Then to commissioner ne-issue ye-discipline yemambo bvunza. Yeah, I'm an educationist by profession. Normally we believe in the abbreviation, we teach, we pray, then we beat. TPB. Tikaramba tindoita rehabilitate pasina a little bit of that beating. Sometimes vanoderera kuprison kunonakidza. Have you noticed tina vari kurepresenta the police mbavha ikabatwa inomanya ichindi kumapurisa. Saka vanhu vanotyisa kudarika mapurisa. And when they get there, mapurisa vakangwarira havo mapurisa vanombotarisa kusaidi kuti atomboti roho hysterical community, because kana vatozobata ivo havachatogumiri kurohwa kwacho.
It's now a crime to beat up someone who has raped a daughter. Yeah, something like that. So there is that need also for that lobbying. We have been disempowered by Western human rights organizations and the like. They've disempowered the weaker societies or weaker countries, especially the developing countries. We also need to develop our own models. Develop our own local models which will still maintain Ubuntu, which we so much cherish. Thank you. Right, so you are 2 more, then it's Yes. Ndakamira double hands. Ndinopindura munhu wabvunzwa nhaya concerning issue yekuti tinozoziva sei kuti munhu kana abva kuprison aenda munyika wainterpreted asi anga aida kuuya kubasa kana ivo vanonga vachimira kuti ngakubatsireni chiti dai ukaita development ukama hwakanaka nemaprisoners vanenge vachiva kubasa kwenu mukatsvaga kana somebody munoita mukuru wedepartment yacho kuti anenge achitaura navo engage them one on one mukava that relationship navo vanhu vayo vanoita open up nani vachikupayo maadress kwavanobva imi you've got the right ungofonawo kuti munhu uyu anobva kuno here kana kuti kwete how is he imi mukaratidza interest iyoyo and mukafarira munhu uya muchaona kuti anosununguka kwamuri and paanobuda anodzoka. Right now tine a very good success story padouble harvest. Takapedza kuva nema-inmates I think na 20 just before COVID, as after COVID takangorokawo neeconomy yedu tikashaiwa mafunders, saka taive nevanhu vaiuya ngati out of those people vaibva kuprison vachiuya kwedu tine department yekuita rehabilitation, spiritual rehabilitation, tichivadzidzisawo mabasa achidzidza. Today I can tell you that kune vanhu vanotofona makadii kufundisa how is work chii chiri kuitika padouble harvest chikotaura zvakadaro. They are now integrated in society zvakanaka. There are 5 good stories about vanhu vakavanga vari paremandi apa takavabatsira tikavasimudzira tikuvafonera vachitifonerawo every now and again. Saka mukava good relationship navo vanodzoka vachida basa tofunga pamusoro ndachida kutaura hangu nekuti panobuda vanhu bhebhe handizivi pabhajeti yakutaurwa re2.2 million makafunga vari nezvevanhu vanobuda vasina kwekuenda. Where is he or she going? Akubuda kazhinji pavanobuda neamnist vanokwanisa kungobuda wakaita zvikuru hatizoiti mareofenda iyi nekuti anonga kutoti toita sei zvetabuda takadai. Ndataura tine pfungwa yekuti pa2.2 million makafunga vari nezvehafu yehome yemunoti vari muhafu yehome yomu munokwanisa kuita counseling. Pamwe pacho munhu unonga agara kana 4-5 years ari zvinhu zvachinja hapana chaanoziva but unonga angori nehappiness yekuti ndabuda unozokwanisa kuinfluenzwa naamwe obva tidzoka futi kodini koba. Saka handingori nepfungwa yekuti dai tafunga nezvehafu yehome uyewo kuziva kuti munhu paari kubuda uri kuendepi koitei unani uri mutora. Dzimwe dzenguva akabuda kana kuti usiku ungobuda ari kuendepi unani koitei. Ndo mashoko angu chete mazvita Matsoro aimaoko Kese nyamabvuza emahafu ehome ndichada kuti one of the real officers aita address that.
Mazvita ndinoizwa ndinomensetete ndiri kubva kuindustrial training and testing under Ministry of Higher Tertiary Education, Innovation, Science and Technology. Contribution yangu ndanyanya kubatikana reintegration. Panodzidzwa munhu muchinongo dho richivharwa hadzi rinobva kwa. Saka kuvharwa kwaraita ikokoko ndo panofanira kutangira reintegration yemunhu iyena avharirwa mudhomo kuti aone kuzokwana musociety. Ndechiona kuti achirimo ari kundotanga kutopinda totofunga kuti tozomudzosa sei musociety. Ndoku department kwendiri zvakare kwekuti ini ndinobatikana ngekuti ndiri kwedu isusu kuma-skills, although by profession and my accountant uri kuzikana abatwa ngavharirwa mukamudzidzisa remaoko unozoita sei ndo rangu inini. Asi ini ndiri kuma-skills ikona kundokwendiri zvakare kuti mazuva anaya kudhara pfungwa dzangu kuprison taisodyidzana zvakanyanyisa neprison. Ndechiona masungwa wechiuya chonyora ma-trade test, asi izvozvizvi ndakutokungoti kujera hakusisina wasungwa. Ngei? Ngekuti havasi kuchauya. Ndakandotongoti asava kaka kuti ndirikunga vashoma. Kazhinji kacho pamwe ma-timetables edu andoasipitazikani, ma-theories edu pagore tinomanyoresa katatu. Rekutanga gore rechinotanga ngeri muna March, then rozoya pakati pegore muna July. Gore ropera tinonyanya futi kuzonyoresa ma-theories edu muna November. Asi tiri kunyoresa tichitogadzira kuti apedza theory wochizoita hands on. Ndazva madam wangu wakubuda avo vari kuenda kwavo vangu vari kutenda prison kuti inopenda zvakanaka ende zveshuwa chaiko inopenda, asi vari kumbozviona kupi kuti vari kuzozvi zvanaka equality assurance. Vari kuzviona kupi? Vari kuzviona kuindustrial training and testing ndo vachazoenda vachizoasisa kuti zveshuwa chaiko avo vakukona iyi class 1 iyi class 2. Saka ngativadzidzise vachirimo kuti kana vakuzobuda vazoita mabasa akanaka kucommunity. Kana akutoita basa rakanaka kucommunity watointegrate mucommunity. Saka ndozvendiri kunyanya kudokwaira kudaiti tavadzidzisa vachiriko kuti pavanozouya vakwane zvakanaka kucommunity. Mazvita, thank you very much. Vauchirirevo maoko. All right, good. Thank you very much. Nyaya yataurwa yakanaka chaizvo. Nyaya yematrade dress iyo inotondibatawo, ini ndoitwa CCO Mafume, ndiri provincial maintenance officer Manekane province. Saka isusu tinoshanda nevasungwa vanenge vachiita maprojects matinovaka vanoita kaperedwe zvese nekudaro. Saka sure for now mauya acho nemanambers adzikira. Chimwe chinotibata panoita amnesty paya even chero tanga chiti munhu tinaye for the next 1.5 years anobva abuda kosi yayobva yagumira panzira. Saka hapana tinozowana tichibudisa vanhu vari half-baked kumaskills atinenge tavapa. Toshaya futi mari yekuti vamwe vacho vanenge vachida kunyora mari yekuti vanyore pamwe isusu homwe inenge isina, then hama dzacho dzimwe dzinoshayiwa. Saka as of now we have got quite a number yevanhu vangada kuenda kumatrade test vatiri kuti ofisi yedu yechaplains vari kumhanya nehuko vachida kutsvagawo funding kuti vanhu ivavo vabatsirikane. Saka ndo nyaya iripo ipapa. Muchaona tichiuya kana zvinhu zvikamira zvakanaka. Ya manambers edu adzikira. Okay. All right, Hansi,
ndikati rove nenyaya yehafu yehomes neshasha. Makasika. Panyaya yemahafu yehomes ndiri kutofarawo nepurogiramu yepathways to reintegration foundation yatisanganisa nemastakeholders akawanda kudai. Paissue yemahafu yehomes, I think as a PCS, I stand corrected. Tinenge tine imwe iri kuBulawayo kuQueens Park, rehabilitation halfway home inonzi Noah's Ark. So that one inobatsirawo vasungwa kana vakuda kubuda zhinji. They go there for pre-day trial kuti vambodzidziswa nekudii vasati vabuda. So the issue, we are trying to move towards that. Correctional community centers, but they need resources, panoda infrastructure, panoda support from our stakeholders. Saka zvinhu zvetiri kutotarisira kuti tinge tichizviita as an organization. So kunokumanikalendi takatomboitawo mameetings nevamwe taitarisira kuti vanogona kutibatsira. Vakaratidza kuti they are willing to help us, but it will be at a longer term project yekuti zvogona kuitika. So mahalfway homes, we really appreciate kuti dai anga avepo, dai mapartners anga auya kuti pagadzirwe mainfrastructures, kuti pagadzirwe pekuti vasungwa vanogona kusvikira, kuti kana vakuzobudawo vaya vasina pekuti vakabuda voenda vanokwanisa kusvikawo pamahalfway homes, then they will be reintegrated. Kana paine zvavanokwanisa kubatsirikanawo nazvo at those halfway home correctional centers, then from there vanokwanisa kubva vareleaswawo into the society. Thank you. Muchirewo maoko. Director waceremony Becky Mike. Asi ndoda kutenda chaizvo nemacontributions amaita. Pane vava vachinyora chaizvo kuti ndachiona maoko achifamba vachipika maideas ese amaa muchitipa. Nyaya imwe iripo ndeyekuti ndofunga tambotaura kuti pachaita marollout programs to the provinces and so on. We are going to be working out standard operating procedures okuti tione kuti how do we reach out to the different provinces. What structures do we need to put in place to make this thing work? So toda kutenda chaizvo kuti maraise ama-issues iwaya zviri kuconfirma kuti zvimwe zvinhu zvatambe tichifunga zviri in the correct direction. But pane zvitsva zvakati wandei zvamataura tinenge tichizvibatanidza zvose izvozvo, tinenge tichizokommunicata nemi. At the moment the door is still open. You are reminded that tinema officers are on the ground kunoku. Amunokwanisa kuramba muchingokandira maideas acho iwayo. Toda kuti information irambe ichiita flow, so that by the time we then get to the issues of structures, tinenge tichiusa information iri guided by what you will be saying. But on my own section, I think ndinoda kutenda kuti matibatsira chaizvo nenyaya dzamava muchititaurira. Ndakuita handover kuna Director of Ceremonies. Thank you very much. Maoko zvakare ndiProfessor Dr. Alex Benjamin Mudziviri vatibatsira nekuita unpaid parents. Tinokutendai Prof. Maita basa hero jira kufuka Ako hanzi membo babatsira beauty membo yavana organization inonzi Gogo Olive ndo vakatibatsira kuti zive kuti zvinhu zvinoiswa muEurope, Asia. Thank you so much.
so much.